Oh yeah. Ha guys, tadzoka. Zvakatoswera ndichibhoekana naini. Kuswera ndichibhoekana. Ndatozombobuda ngantora budza ngana ndakanganoko. Yadzoka. Kutonhora panzapa. Maswera sei guys, maswera sei. Pana admin aripo here apa ndichinjiro caption. Pana admin aripo here because ndangoti ndiri kucheka wifi. Wifi muno izvo papa ndikuti wifi izvo yangu murumu munomu megani mumanga munichinesa wifi guys. Hamene kwa pane chitambo changa chadambuka musoro. Ndazoenda kusaseka ndikanokomplain ndikati ndambotanga ndashingirira zvose ndikati wifi network inenge iri kwese. But hakuna zvakadai. Network in South Africa imbodai. Zvikanzaiwa network isitinayo isu. Because network is too yesu inenge momo chete mvasi dedza ma technician ndanda kutova zvadichinjeiru mvasi dedza ma technician aso yakagadzira sayo ndikuona aita anoona saka kwai vanhu vari kwati Mildred ndaona vanhu vari kwati Mildred chokwadi zvakaoma right but tachida kuti vanhu vavepo tiunze timbonzwa the return of the legend, the return of Mukoma Masimba, his journey, pavakafamba, pavakadi, what happened after. Taguma kuwaona pano Mukoma Masimba, it happened, taguma kuwaona Mukoma Masimba, legendary pano, but then along the way, things, I don't know how it got from good to what it was, to bad, actually, and then, and then Mukoma Masimba started kungo actor zvatanga tisinganzwisisi vakungoti ndakuita zvebhuku rebenzi vakaita benzi vakudidi I don't know a lot of things happened kusvika tambo popota we tried kuvapinza pai mhuri yabva iramba vaidi guys share life share the life and take others share the life and take others share life guys mamuripi kuda share life guys mudedze vamwe share life tozati vanoda makuwa but this is important tinzwewo kuti what is happening chichaitika kuti mupenyu probably zvinobatsira mumwe munhu mangwana yes Mukoma Masimba we go deeper because we tikutomada mari go deeper he needs to come back nema go deeper and Mona, he needs to come back nema go deeper. We want to know about my go deeper. My go deeper aitibatsira guys somehow. Vai aitiningirira aimboti tsiura tombo batwa tozwa ma weakness asali chechiri chokwadi. Taudzwa edu asitaudzwa chokwadi. Ungozoti putsaki ndezvenyizvo asinengwa uzwa chokwadi. Tutoshare vekwa midu yai with this important. And Mona. So yes, Tula Bechuluta, I know you miss him. We all miss him. But in that hour now, like I used to speak to him. Say, how are you coping? Maravakanaka. Mukoma Masimba. Van vaitota vanofa mashita vambopedza 6 months vaya. Vanhu musatongere rufundero mwana. Musatongere vanhu tema komana. Kune mumwe akatonifanira ati asimele mukati tinopedza mwedzi uno Mukoma Masimba ningwafa. Zvandaona vave bhurugwa rakuto like ndikati iwe mweyo munhu ausi izi kubuda sematauro unoita. Anouraya munhu ndimwari kana nguva yakwana. Vanokudzoka kwakushamisai and here he is today. And kutaura kwandoita navo very level-headed. Vanga vari on the road to recovery from what he told me. But toda kuzwa tese. Guys, dedzai vamwe guys. Thank you Linz. Dedzai vamwe naiti atingaiti zvelife yangu ye legend ni vanhu 300 zvingaita izvozvo. Vanhu vakasvika pa 500 tinotanga kuitawo totanga kuitawo life. Chete ndaitawo wrong time yekuti kune vanhu vanenge vachida makuwa akakudarika dzimwe nyaya. Saka vanhu vari kumakuwa ikoko. Ndoko avari. Hanzi simele wedzera kusimba. It's rude kudza munhu kuti wedzera kusimba. Nambosimba in fact ndikuto slim. Because ndikutoona pa hembe pa waist apa kuti dzimwe hembe dzikuita dzichitoti ndakuto slim plus ring imwe ndinotaridza. Ona yakutendera yanga singasatendereri kudai tendera kudai. Chayanga yakabata kuti nti yanga singasatendereri kudai. Yanga singasatendereri kudai. Mwana. Aiwa yokai vate gay kwa vauyi vari kumakuwa vate gay vauye vate gay vauye hanzi it's rude kudza munhu kuti he was Simba kuna mwana usingazvifariri andoona
Kuita zvakafanana nekudza munhu kuti newe kwautoroorwa. It's rude. Headline gugwe vasikana muri hausati waroorwa. It's rude. Kana kuti ine wasim kuinda waslima kudai. It's rude. Munhu anobva ashaya kuti ndokupindura chiti kudii kuti hinda waslima kudai. Kana chigwara anobva tichi. Munhu vanze wasimba ende wasimba kudai so anowana anokudza kuti kudii. Pangu zvisingatauriki. Kuti usitove nemwe mwana newe. Usitove nemwe mwana, usitove nemwana. Guys. Anakupindura kuti chi guys munhu. Anopindura kuti hi spiwero kistole thank you. Anmona. Right. Muri kufamba 1 mapa 3 4 5 at least zvikaipa 4 right 100 ndibva ndavadedza voya. Timbotandara tichinzwa. Winnie how are you Winnie? How are you? Kumwe kusimba kunogona kuve kugarika. Kumwe kusimba kunogona kuve kurwara. Unoziva. Unozati kuna mwana unogona kutosimba vachirwara. Unozati kana munhu achirwara haaiti basa. Anenge angogara mumba akangovata achingodya medzisiro yake chi. Kusimba. Kusimba chaiko. Yes Brenda. Simba chaiko chaiko. Kweta mwana mapirisi mamwana ofutisa. Mapirisi amwana ofutisa vanhu achimwa mapirisi kudai kufuta kudai mugoshaya kuti chi. Kwaenda kanzwa tochembera uni mwana wani zvinoita vanhu vanotora dobva washato kwanzi nemumwe ukasimba ishuwa vanhu vanosimbisa nemapirisi vanhu vakwanda vanosimbisa nemapirisi chokwadi ishuwa vanhu vanosimbisa nemapirisi ishuwa vanhu vanongosimba zvakasiyana siyana vamwe vakadzi cheche vakabviswa zvibere akabviswa chibereko ichi lese chinenge chirwadza chine maproblems akabviswa kubereko kudai so anofuta futa kudai handi chibereko chinomukanganisa kanganisa vakadzi anofuta kupaduka nokufuta mugosha kuti zviri kufamba sei umwe akaita peace of mind chaiye kana anga achimbonetswa nezvimwe zvakachimunetsa akaita peace of mind hanzi bp inofutisa futi akaita peace of mind anotanga kungopaduka singazivi ina handizivi kuti ndakafuta nei ndakatanga kufuta mulockdown indakatanga mulockdown guys nokuti patakapedza lockdown ndipo pakangotanga vanhu kuti koite sei patakangobuda paya muchinzi lockdown tavhurigwa paya vanhu sindipangoti koite sei ndoti kudii ndasingambozvioni guys ndasingambozvioni vanhu vanguti kusangana munoti kumaite sei ndoti pai kwai hamusikona zvamakaita ndoti kupi ndipo tatanga kuti okay vanhu vandandinavo mumba mulockdown vese kana akazviona hapana guys nenyaya maybe taigara tose kana akazviona kana akazvitaura hapana ndakatanga kudzwa nevanhu lockdown yavhurigwa wakufamba kusangana nevanhu ndo vaishamisika vovhunduka musi ndakatanga kuenda first day kujimu vakadaidzana vese kujimuko vakadaidzana vese kujimuko yei muoni anomuona ndikati makuti ndifinisa somehow chishkenzi kanzi ndikada stress ndofuta varipo vanhu vakadaro ndipo ndakataona kuti I'm bad zveshuwa vanhu vati ndikangosangana nemunhu chete oti aiti anga asatomboreki kuti ndotozati zvatatanga kwanzi mimi peace of mind kana yanga isiri peace of mind yanga itori lockdown hanzi zim celebs clapbacks tiforowe peji remakuwa utisiye zvedu tiforowe peji remakuwa mapeji ese amuri kungovhura memakuwa ega tiri kuzama kuti nyika iite nani vanhu vasiyana nezvekugwa nemakuwa iwoti tifolowe peji remakuwa shuwa zimu kwai zimu socialite zimu celebrities clapback kuda kuti tinyure mumakuwa kuti titedza kupinda denga tichingofolowa maclapback evanhu namakuwa zvigotipei hazvitipi mari tsvaga content imwe tinouya tsvaga content inotobatsira tsvaga content imwe iri different who come find a different content mapeji ose anongovhugwa same thing pazuva unoona same nyaya same thing more than 50 pages saka takabvisa yese unfollow seni unfollow remove hanzi kusimba hamuna yenyu kusimba zvakaipa isiluku but also you never know unozoramba uchidi uchinda hai ndakaona ndoga kuti things were bad 2020 paya ndipo ndakaona 2019 pakanzi total shutdown paya ndipo kwanzi vanhu votaura nyaya dzevanhu zvisimi ini munhu anashitaura nyaya yake ega ndakambotaura nyaya yako naisitokozi lenyoni ndakambotaura nyaya yako pana hauoni kuti guest papa tiri kutotaura takamira tinomirira munhu pana munhu anashitaura nyaya yake ega ndipe nyaya yemunhu ndakataura ndeyani ndakambotaura nyaya yako ndokuziva tikutaura nyaya dzedu dzepano
pakanzi zvezimselebs clapbacks zvapo paclapback kano patati kuda uri kutora kuti uyu anenge ataura uyo aone clapback woita clapback yake uyo otaurawo uyu woitawo clapback ndozvatatafunga hatina kuziva kuti clapback yei mona tatosara mbijana guys kuti tidedze guest tatosara dzeguest 398 pandakatanga kuona kuti I was not okay. I was bad asi ndotona kuti bhodhi yangu ndandinayo from size 36-34 nepandave handona soti aichadzokereki zvemashuwa tasvika 400 right guys tadzoka pisa econ amen econ mukoma Masimba sezvanachitaura kuti vadzoka vavepo saka toda kuti timbotaura navo timbonzwawo kuti muchi chakaitika panguva yese muchibvunzawo mubvunzo kuti zvii zvakaitika kubva pavakatanga kuuya vandisapia vaenda paya vachidya tsvina chidire gaitinzwe zvisere vachichitaurira vega gaitise pasaita hatina spika remakuwasi tinovanzwa mukoma Masimba SIS MELLY. Makadiko mukoma Masimba. Haiwa ndinofara tinotenda Mwari SIS MELLY nchiri mupenyu. Haiwa tinotenda Mwari muri mupenyu zvokwadi mukoma Masimba. Mwari wakanaka. Chokwadi. Mwari akanaka SIS MELLY. Right, mukoma Masimba takudedzai panapa because toda kuziva kuti kubva patakaguma kukuonai chii chakaitika, what was happening behind, because we can hear even mchitaura kuti mapane shanduko hombe chaiyo hantika tagumisira kukuona mukoma Masimba makuita zvinodhaka izvi makuita zvinodhaka zvino zvatiri kuramba tiri kuti pasine zvinodhaka makubuda mumba makugara murodhi makudini mukoma Masimba chii chakazoitika kubva patakaguma kuonana nemi pasocial media? SIS MELLY ndakamba kuna Satani handidi kunyepa anga ndibata ndakambowerereka kutorasika chaiko a lot happened SIS MELLY ndozvatiri kuda kunzwa kuti a lot happened chii chakaitika tine nguva you can take us mbijana kuti pandakadai ndakambopinda nepakati ndikazo we want to know your journey mukoma Masimba zvatanga tisingazivi zvamaita kuseri papamakati nya toda kuziva chamuri kuchiri kurangarira chese. Please share with your diaries, share with your people chii chakaitika mozotiudza kuti makazosvika sei pamuri nhasi. Tine nguva zvedu. Ndakatanga kuputa mbanje ganja from mbanje vanapinda mumadrugs are very hard akaita se-ice, cocaine, heroin. From there vanasiya mukadzi nandina jeni mukadzi paya ndasiya mukadzi ndakugara kurodi ndakunaidzwa nerodi ndiri murodi momo ndoratsopepuka ndakurodi SIS MELLY. Right, pamakanga makudya kubuda kwamakaita mumba muchina murodhi makudzwa nerodhi zvanga zviri zvinodhaka here zvakanga zvakutumai kuenda kurodhi kana kuti kwakusiri kuti kusatoda imba kusatoda kutiza munhu amaigara naye? Kuva kuda madrugs kupfuura mukadzi wanogara naye ndanda kunyanya kukudza madrugs ndana addicted nemadrugs saka kurodhi kune shamwari kune madrugs ari very easy ari cheap kuwanda saka ndane shamwari dzekurodhi saka kumba kana kugeza ndana kusageza jeni achitambudzika neni jeni peta kunzisiya ndakadane nharo dzisingaite ndiri very stubborn. Right. Talking of Jane tichiri ipapo, where is she? I heard utakazororwa. Makorokoto akarorwa akarwa nemurungu zvakanaka tiri kusara tapota zvakanyanya strike anokauya chindona last week apapa asi yakarorwa akaita muvhoni zvake. Right. Ko Frank mamwe neshamwari yenyu inonzi Frank iri kupi? Frank ndani time ndamuona SIS MELLY alichawirirani boss alichamwe doro saka ndani time ndamuona saka shamwari kudo kana shamwari murodo so Frank ana kuzosvita zvinodhaka izvi. Frank akasiya zvinodhaka ana kuita ndakabata saka Frank ana shamwari yangu ndanda kutamba nevarungu vemurodhi vaya vanogara ndovanza za shamwari dzangu. Alright, but pamaitamba Frank anambosase shamwari yenyu ana kunge akuudza here kuti siyai zvinodhaka zvekusvuta izvi?
asi simbili ndakanda kusanzwa pandeterere kana mai wangu nasingawaterere ndakanda kunakidzwa nelife yekurod pozungomuka nokugara parod mudya parod ipapo muswerapo yangatiwa life yangu parod ndatoti munhu wekurod saka mairara kupi maigeza kupi maidyei ndakaita gore isikageze simeli 1 year isikageze timona goni road tigara parod ipapapa pakudya chikafu chakawanda kuaustralia chikafa chipere taingokumbira tongopanana pachedu parod ipapapa chikafa chipere simeli okay kuaustralia chikafa chipere chikafu chakatonaka chikafu chekunonga kutine chikafu chemahomeless people wakafu homeless taenda kudya ikoko kusalvation army kutodya hot meal chaiyo towakaunga tikatata kudyikira ikoko. Hey, okay, Mukoma Masimba, ndakambogumisira kuona manga maine court yanga iri case yanga iri court if I'm not mistaken, ndizvo? Ndine ma court cases 3 ndasara 1. Right, what happened kune vamwe 2? 2 ndakamabuda ndakamabuda simeni kusinda Mwari. Okay, 1 yamasara naende ipi? 1 day attempting stealing of a motor vehicle. Ndanada kuba motikari ndiri parod ndakunagona madrugs ndandada kuba motikari sandakasungwa neattempt stealing of motor vehicle. Maiba mota muchisepi naye Mukoma Masimba? Parod ndanda nezviwindi ndaikuona motikari isimberi yami ndaibwidi mota yacho kungoita zviwindi zvongona mota yakapakwa iri isina misina munhu kwangotora motikari iyoyo iri ngeine kim kate angasiya makids ake motikari ari pafoni vanapinda motikari vanamuti don't touch me with a knife vanamutyisidzira vaandisiya vanatora motikari ndibva masungwa marasungwa saka hamunambogara mujerere? No, handakwenda kujeri mota dzangu dzese dzakaperera kukoti. Right, saka iyo iya muri kuti yemota whatever iyi vanogona kuzokubudisai kuti mamakashutai? Vanoterera havo asi havanyanya hazvitadise mhosva kuti tombwe saka ndinoona matati munhu wacho akaripota ndeaita se awithdraw nyaya yacho. Ko madiko mambozama here kutaura naye kuti mumudzi kuti ndakareform? Iye ari kuonoika pandinouya kukoti ndareforma kuti handichaita zvemadrugs bcause ndandatojangisi simeli ndanda kusatarisika kana. Right, saka imimi muri kuziva here time yamakagara muroad muchiita zvemadrugs kuti makagara nguva yakareba zvakadii? Ndakasvika gore ndiri muroad. Gore muri muroad musingagezi? Ndakaita 1 year isikagezi sisimeli handinyepe. Saka Mukoma Masimba pamanga muri muroad apa hamunamborepa vanhu kana mbodii kana mbomanikidza kurara nevanhu gore iroro? Madrugs andakatora inini simbeli ndakaluza sexual appetite ndaisina basa nemukadzi kana shungu nemukadzi kana. Alright, saka handida kusvika ikokoko. Anolusisa appetite nevakadzi? Kwandiri zvakaitika kwandiri ndakashaya appetite yemukadzi kana kuita shungu nevakadzi kana tatogara navo torara navakadzi parod asi kuita shungu naye kana. At least hamuna nyaya dzakadaro. Right, saka chimuzoti mimi mave clean mazoenda kurehab, what happened? Chichakaitika because isi takazama kuda kuendesai kurehab mairamba maisunga nharo kudai makazoenda sei? Handina kuenda kurehab sisimeli ndakazoenda kumental hospital ndokwa ndakagara for about 2 months. Mama kutopenga ndokwa ndakaita reform ndakandabatwa vakandidiagnosa schizophrenia plus ndakanda munhu wekuti simbeli pane vanhu handachakwanisa kugarisa nevanhu ndandajangi ndandakunhuhwa saka australia vanobva kuti hauchakwanisa kugara mucommunity nevanhu ndiribvanisa kuhospital mental hospital kwa ndakazoponera ikoko. Saka pamakatanga kugeza first day renyu after gore mutanga kugeza chaiko makagezwa nani? Makapinda muga kunogeza? Ndakapinda ndega kunogeza ndiri kuhospital. Pakabuda how to change my life not hospital by kwakusina madrugs akusina shamwari ndanga ndandega. Ndakurwadziwa pfungwa dzakutanga kushanda manje ndakaona I want to start a new life. They were very supportive vachindibatsira. Pamakageza makabuda tsvina yakaita sei? Musi wamakati ndakugeza after 1 year?
ndakatora mazuva kuti ndicleane body yangu simeli. Pakatora mazuva kuti ndiyazocleanika body. Ndandito nemagoko echina, zvigoko zvechina zviya. Ndandane manga, makumbo mangu tsoka yanga yakasatarisika tsoka, dzanga kusatarisikidzi. Nzwara dzangu dzanga dzine tsvina, ndanga ndisingatarisiki simeli. Ndanga ndashata. Saka makaita mazuva muchikwesha. Ndakatora nguva ndichikwesha kuti ndiite normal. Ndakatora nguva chaizvo muhospital. Bva mazonyatsochena, mavishuwa kuti manyatsochena. Aiwa ndachena, nandegore ndachena simeli. Right. Saka mapedza kumama hospital mapinda mental hospital mama muchipwa mapiritsi. Ndandipiwa injection inonzi depo. Ndaipiwa injection yedepo. Depo revakadziri. Aiwa idi mental health. Pane vanoti depo schizophrenia. Ndabaiwa. Alright. Ndakaponesa iyo. Alright. Saka ndibva mataka kuita back to normal. Ndakaita back to normal pfungwa dzakushanda ndakuti rwadziwa nezvandaita. Ndakuti I feel sorry for myself. Kwataka kutsvaga mai vangu ndiri kuhospital ikoko. Manje mamune phone. Ndandine phone. Okay. Saka makazobata mama here because I still remember time musati mainya kupenga takambotsvaga mama tichida kutoenda mama vaitsika madziro vairamba nemunina wenyu uya ku New Zealand vachiramba havachadi kuzwa nezvenyu makazozvidi chakazoitika. Ndakakutara nawo ndiri kuhospital madoctors akandibatsira ndokatara nawo madoctors kuti tinaye mukomana antoda imi kuti zviite nani. Saka bvandibatsira from there ndabira regero wangu kwautanga kuita maprayers nawo kwautanga kuita munhu kwayo slowly ndinadzoka kumhuri. Saka izvozvi ndakumhuri ndadzoka zvakanaka kumhuri yangu. Okay, saka ukama wanaka pana maina neyamunina wenyu ukama. Wanaka kuna mai newanina nemasisters. Aiwa zvanaka zvose. Iko zvino muripi? Ndogara unzi kuMelbourne ndikupumba kwangu Footscray. Makapiwa imba? Ndakapiwa imba from hospital vanapiwa imba kubva hospital. Saka munenge muchitambira mari muchizviraramisa muri papo? Ndiri pama-benefits. Alright. Ko Ziza aripi? Ziza ndakatinaye last week akatina 7 years. It was my first time kutomuona. Ndakata kumuona last week Ziza. Auya? After all these years. Akauya? Yeah, ndakauya namai vacho. Vakakuona mukavaona? Ndakaona. Saka pese paitika zvose izvi mai Ziza vangakwanisi kuziva zvekuitika here? Mai zangu achiziva saka wakandiignore achiti Simba wangu wangupenga iwe. So I was watching you from a distance. Izvo zvova munhu kwaye. Zvinozoratidza mwana wako. Wow. Wakaine mwana. That's good. Saka izvozvi muri kumba kwenyu mukoma Masimba kwamave uku. During muri hamusi kuenda kubasa. Maspare time enyu munenge muchiitei? Ndirimo painternet. Ndikuita maresearch angu painternet. Ndikumboita recovery sesimeli. Saka muno-occupy time yenyu muri painternet yenyu kuti musafunge zvakawanda. Hamuna moyo, hamumboiti nguva yekuti munombofunga kuti kudombo racho here kuti mumborichuta kana kudi hamuna kana kamoyo kacho? Handisina moyo wacho kana pfungwa dzacho hapasi. Ndanegore risina kudzokera kumashure. Zvakatopfuura. Ndakunamata ndadzokera kuchechi. Wow. Makuenda kuchechi? Ndakuenda kuchechi. Wow. Mwari vakanaka chokwadi kwa Masimba. Muri Sauro imi Mwari vakakubvisai from Sauro to Paul. Stubbornness imomo Mwari vakakunyukurai vanhu vese tikakutadzai asi Mwari vakakugonai. Mwari ane nguva nemunhu wese. Saka maane mashamwari here kana kuti munongogara muri mega zvenyu? Shamwari ndinadzo but ndizoona pano nepapa but shamwari dzangu maprofessionals. Vanetamba navo kudhara maprofessionals. Ndo vachiri kundisapota. Vamwe vachauya vamwe vanouya havo. Asi nokuti life goes on. Makapiwa mazino here mukoma Masimba? Mazino haisati asi ndiri kugadzirisa. Ndiri palist yehurumende anytime soon. Alright. Ndina kuenda kumazino.
Right. Okay. Right. Mukoma Masimba ngatibvunze ini. Saka imi bva zvamave negore muri clean. Pa after sivo makanga mune mumwe musikana wamakamboya naye imomo mukati mekurwara kwamaita umu. Pane musikana wamakamboya naye andichazivi zita rake. Muchiti ndiye wandadana naye unge ari kuBulawayo kunge angari andichazivi kuSouth Africa. Ameno ndiani ari kupi? Anonzi Talent. South Africa ari Cape Town. Ane 1 year 6 months 3 days. Ndiye anombondwaredza zvake. Wow, Talent muchinaye Mukoma Masimba. Tichiri tani 1 year days. Mwana kaoma iyeye. Mwana yakamira muchirwara paya achingovepo. Yes, ndiye akaripo sime tichida Mwari. Jo, mwana kaoma uyu. Mukati mekurwara imomo akamira nemakadaro. Asingazuti muchapora kana kuti amupori. Wow, aripi anoyari imbomudaidzai kamboya panapa veduwe. Haiwa mwana kaoma utambomupa sando dzake. Ari Cape Town ndakupa namba dzake mubhomuita motara naye. Ha mwana kaoma. Jo, akuna vanhu murume wako unogara nene mumba akatanga kudopenga chauri kunodotiza. Asaka umira. Kusaka muri kufunga iko ino zvamave right, muri kufungei naye. Ndikufunga ndikunomurora nekuti garisane kwese saka next year ngapira muAustralia next year anenge amuno. Next year ndikurora this year. Ndikuya kuZimbabwe this year. Mukoma Masimba muri kuya kuZimbabwe imi. Ndikuya kuzorora SIS Rini Mukoma Masimba? End of this year ndipandiri kuuya. Tingada kutouyawo kuzokuonai kuZimbabwe ikoko. Nemuchato munhu wese chakoka munhu wese mudhairies tikukokai munhu wese mamuchato wedu. Mukoma Masimba imi mari yese kuti kokatise madhairies ekuti muchichete mundipi chikafu muneiwanepi Mukoma Masimba muri kuseva. Muchato Mukoma Masimba inenge iri bring and share munhu anenge yakabika chikafu chake tosvika. Aiwa Mukoma Masimba todlisawo poison nevanhu. Imi toda chikafu chokuti tibike isusu. Moyani motipa mari tonotenga chikafu kana motenga chikafu tobika isu. Toda kuperekedza muchato isu naye yakovimbai. Toda kuperekedza muchato isu. Yes, I tell you to bring and share kuti neni chikafu chenyu vanhu tishare tidye pamwe chete. Right. Saka pane nganga yakambotaura madhezi amakanga muchirwara paya kuti kwanzi ndakakuroya ise kurubhadha vaya. Imimi munofungei? Because pane mamakambozondifonera muri mega. Tiri tu mazai kurwara waye musi wemakandifonera muchiti SIS MELLY munoti imi muri kufunga kuti chokwadi here baba vari kufamba chiti kwanzi vakandiroya kuti ndingangove ndakaroyiwa here. Ndikati Mukoma Masimba ina andichazivi asi ndikati kuti hazvitero tite reach out kwavari kana muri kuzvifunga kuti makaroyiwa nokuti mama musingasazivi kuti ndivo here kana kuti havasi makazofunga kuti kudini. SIS MELLY handidi kupembedza Satani. Satani haana simba pamusoro paJehovha. Handina kuroyiwa. Havana zvavakaita pandiri. Ndindaga ndapinda madrugs ndega nemusikanzwa yangu. Saka ndakanga ndapinda ndega muatens. Hapana kandiroya. Waida kuteka advantage yezvanaka ndaita. Kana wakandiroya ngaauye wataure palive paSIS MELLY diaries. Mwari handibuka pandiri apa. Because dai zvaigoneka shwai vategei vaya vanoise kurubhanda vauye vachizoti saka vakazoroyanura munhu here because munhu haaraiti kawo ngavai vachitiudza kuti vakazoroyanura munhu here pavakanga vachikumbigana titetiludha kunzi musadaro mugadzirei vakanga vachiramba vachiti handimbomugadziri asi munhu ave raiti kawo saka vakaramba kuroyanura munhu pamberi pevanhu pavaikumbirwa vakazomuroyanura ava oga here kuseri toda kuzivawo ipapo kana kune vanogona kuvatega vategei vaye vatiudzawo kuti vakazoroyanura munhu here nekuti munhu waaraiti. Handina kuroyiwa SIS MELLY. Kupembedza Satani Mwari mukuru. Mwari mukuru. Mukoma Masimba muri kuzati makambodya tsvina here yemutoilet? SIS MELLY ndakandizira munhu asina matyikira SIS MELLY. Ndangane zviwiki zvisingaite. Saka zvese zvakaitika handambe. Ari mazuva kusaziva nandabatwa naSatani. Asi zvakapfuura hazvo. Muchida kuprova vanhu kuti muri kupenga bhuku rebenzi. Muchinyepera kuti tiri kunyora bhuku rangu rebenzi uyu hapana madrugs apa ndiri kunyora bhuku rangu rebenzi. Isaito kuona kuti zvatotanga. Anomaona tikazoona maiwanda maiwanda. Vanonga kuona kuti pasimba asiyana mavhidhiyo akasiyana nekudhara. China chaiyo.
inini semunhu aiwirirana nebenzi rachona, benzi iroro panguva iroro, benzi iroro raiuya kuseri rinondibvunza zvimwe zvinhu zvandaitoona kuti dzimwe nguva ndofunga by then madrugs angasanyanya kupinda mublood zvekudaro, because ndikurangarira one day Mukoma Masimba mukuzvirimemba kuti ndichazvirimembe pamakamboya kwandiri mukandifonera muchiti SISMELLY ndoda kubvunza tell me your honest opinion, muchiti muri kufunga kuti ndakupenga here kana kuti chii madrugs, ndiri kunakirwa nekuona tsvina yangu ndikaita tsvina mutoreti ndoramba ndakaitarisa stereki, ndikutorangara ndakadayira foni yangu iri paloudspeaker, vanhu vese mumba mangu vakatozvinzwa tikatoti Mukoma Masimba muchiti kwa ndikuyevegwa netsvina yangu ndakaitarisa iri mutoileti. I remember that SISMELLY. Mozvirimemba? Mukambo mamira palive vanhu vese vachiona mukamama mukati manyoka vanhu vese vachiona palive muchiri kuzvirimemba? Yes, I remember SISMELLY. Ndiregererewo muri yeZimbabwe, ndiregererewo ndiregererewo. Ko imimi Mukoma Masimba pane socialite ramaitamba naro pano pasocial media stereki. Socialite iri rinambobvira rada kuda kuzama kuti tikubatsirei wedu kuti musiye zvinhu zvinoti ndiye munhu wamanga maclose naye chaizvo kudaro. Hapana akada kundibatsira SISMELLY. Uye zvindasingabatsirike nandasitabhona nanini kana ndichiti zvese ndiri kuzvigona ndichiti ndiri right. Ndiri right. Ndakada kuti ndiri right. Pamakabuda panga pakaoma panga pakaoma zvoti vanhu vanga vasina hope vagive up, vanhu vachitoti munofa, vachitoti kudiwa, vachitoti kunzati havasati vafa. Prezira ndakuroda kwanzi pane rimwe ramakamboisa mupani tsvina irona ndamboriona ini pamwe makaiona kanga tsvina yangu saka ichokwadi mukarikanga mukazoridii? Ndakazokushiya zvakadaro asi zvakaitika zvese ndakatomborikanga palive jamba yepo. Asi dhiragi rakaoma. Mukoma Masimba zvakaoma chikwadi, asi tinongofara hedu kuti legend redu radzoka repasocial media. Mukoma Masimba pasocial media iko zvinotanga panga pasiri the same without you, because tinoziva kuti God inonzi God deeper yamaita yaimbobata vanhu muchimbotaura mafacts yavo, asi mazoenye kurwara mama kungoti chero zvamaita makutuka vanhu makubata nevamwe vanhu vasinei nenyaya makungoita mhenu zvamanga mangoita, but God deeper used to be yaive program yemaita zoti demamusamborwara makaenda nayo mberi demave kuresa kokumberi, nokuti program yaya yaitsura vanhu yaidzura vanhu vaipretenda zvavo kuita kunge vasina basa naye, but waitonzwa mafacts aibuda ipapo because maive mustate, but imwe yamozita kwakupedzisira tatoshaye kuti ndeipi iyoyo, tatoshaye kuti ndeipi kwa mamurwara sa iko zvino makudya here, because pane pandaimbokumanikidzai kudya pafoni nchiti dyai muchiramba kudya, makudya here? Ndiri kudya papa pandogara ndakatora murodzi wekuEngland wandogara naye ndianobika murungu iyeye, saka ndiri kudya chikafu chakanaka chaizvo. Kudya zvakanaka chose. Alright. Because handinyanyi kugona kubika saka ndatora wekugara naye murodza. Saka ndianobika zvake. Right. Now that you are coming back, Mukoma Masimba, you are the best person to be the brand ambassador where girl and boy child panyaya dzemadrugs. Ndimi matove best munhu right now because you have been there, you have done that. Makaita tikaona ende mamuna kuitira pa off air makaitira pa mbe tinyatsotoona munhu wedu atoerera kwa munhu atoenda kwa takatarisa. So you come back with your testimonies muchibatsira umwe vana, that can be a very powerful testimony kuti vakomana drug renewal you were so lucky kuti musvike nhasi muri mupenyu. Vana vakawanda vanorawanikwa vakafa vakaita overdose nokuti tsono iyoyo yamaishandisa ndaimboona pane pamwe pamakamboita live muchizvibaya netsono iyoyo. Tsono iye mamakaungana kunge mamuri 4 yanga yabuda mheno patsinga yomwe munhu apa mukangoitora mukabva mangodai mukabva maibaya futi mamuri dai ndakarohwa nehana pati papasina zvokuita. Yes, zviwindi zvekurodhisimenti mazosaziva. Right. Saka Mukoma Masimba imi kana muchinge maizopora full time chake chaka musitarisira kudzokera basa iri? Ndakuzviitira zvangu ndega SISMELLY ndozvandava kuita mazuva. Muri kuitei? Ndikuita zvemavhisa. Mavhisa chirudzi?
ndinobatsira mavhiza kuAustralia. Muchibatsira muri agent. Ndaagent. Saka imi mune muchibatsira sei how papi mukoma ndinazotsanangura zvisere munoita sei? Ndinoita mandioapply mavhiza kuAustralia. Then New Zealand manje New Zealand ambira kundiwike station yangu. Sasa Australia ndikuita pari zvino. Whatever kuAustralia ndokwanisa kubatsira nevisa application yenyu. Oh, munovabatsira nevisa kuti kuti rikwanisa kuenda riri straight zvokuti rinosvika richinobvumiwa. Yes. Okay. Alright. Saka pavhiza rekuAustralia panodiwa nechine chinkwa Masimba tanga ineni timboona. Panodiwa chinechi. Pavhiza rekuAustralia simeri panodiwa yenimi chete. Namwari nekunamata. Inini chete ini ndodi. Then kana zvatinoita this is the way ndokuti inini simeri zvamuri papapa. Makatsvagana makaita kana kuti 10 tokuinvite kuAustralia moya muri group uno kuAustralia. That will be easy for you. Moya group. Tinenge tichiya segroup kuzoitei? Ndinomuchaya for function. Toita mafunctions. Toita hosta mafunctions. So tokuinvite for the function. Somewhere for that function. Tomapindura munoita. Havakunyimi here kana mauya segroup? Vanonyima zvavo asi machanzi kuti mwana visa rakwanenge ari high because application yedu inenge iri very strong. Alright. Muri kushanda nani? Ndiri ndega nemamwe malawyers andoshanda nawo. Alright. Saka munhu anenge achizoda mari kuti application ite because isusu tinogona kutoya tiri 10 nhasi chaiko next week chatika kuti hatitaitoni visa tutorida timboona kuti aufa. Pamari the total cost yevisa rekuAustralia kumalawyers atinawo vanenge vachida $8,000. Asi ndakataura nawo kumaraunga nongoda just $2,000 yako chete visa application utsvaga tiketi rako rendege nepekusvikira. So only $2,000. Okay. Saka $2,000 ndo chete inodiwa and then mogona kuita hanzi is true nachari vanhu vari kuita mavisa ekuAustralia. No, I do believe him. I do believe in though because vakanitaridza munhu wakaitira mukoma Masimba showed me vanhu vakaitigwa zvavari kutaura ini ndiri kubvunza chete ndiri palife because vari painterview but ini ndozviziva zvavari kuita anomaona ndozviziva zvavari kuita right. Saka 2,000 chete obva saka navanhu vachinge vauya kokovodi havachadzoki. Hello, mukoma Masimba. Aiwa, kamla ini sajenda ndikwanisa kukuudza zvekuita ka. Asi future is in your hand. Alright. Ndikwanisa kukuudza kuti woita sei uya kuno. Alright. SIS MELLY. Iwe unozongona zvokuita. Asi life yekuAustralia inogarika here mukoma Masimba kana tiri difficult? Ndopangu pandiri ndakazvitarisa SIS-MELLY chiri yakanaka izvo kuti neupenyu. Zvino wauya muya wapinda muya wawana visa wapinda muya mabasa anowanika here mukoma Masimba asati wawana mapepa chaiwo? Mapepa uchipinda muno chete wogarirwa mapepa ako mabasa akazara. Kune mabasa emunhu asina mapepa atoti macash in hand ekushanda kana parestaurant uchipiwa cash in hand. Ndikuita mabasa ekuti wawane mapepa ako unongoita unoita any job raunoda kana basa rakabvira kuZimbabwe wawane mapepa ako chete anything you do what you want here. Okay, saka uchipinda matinoita mapepa ako unenge wakuzoneta unotosvika uchipiwa mapepa kuti unomboendawo kumaasylum unosvika uchipiwa unomboendawo maasylum. Okay. Work rights. Alright. Saka pachida kuti visa application iri tinotanga takupa here deposit opedzisa visa rabuda kuti inongetoka 1 deposit yako $1,000 then imwe uri pabalance yangu kana visa kwarabuda chete to show that I'm very genuine. Ko kana rakasabuda panoitwa appeal teta appeal. Okay. Hoyo mukana right pane New Zealand amamuchitaura New Zealand yakamira sei?
ndose muAustralia asi Australia iri nani pana New Zealand because vari New Zealand vandoya kuAustralia kunoku South Australia iri nani pana New Zealand. Okay, all right, asi same fanana zvese. Focus on Australia. So better focus on Australia. Saka maMukoma simakati makavhura organization ndei organization yenyu? They charity. Okay. Host my events. Ikoko. Kuno Australia. Saka my events amunenge muchihosta aya anenge ari evanhu kana ndei? Ndiye vanoda mavisa. Ndichitira vanoda mavisa. All right. Saka ndo charity yacho. Saka makati munoda vanhu 20 vanobva padiaries ndizvo? Kaita 20 that would be good start. Totally 20. Saka 20 ava vanobhadhira ma 2000 kana kuti vanongoya for free kuti pari kufamba sei? Anouya akabata 1000 deposit yake. Kugara agadzira mari yake ticket. Zvizera rakabuda akutokwira ndege yake. Saka ticket inofa ticket return ticket. Watenga one way ticket upinde. Panoda return ticket. Saka matiketi aya anenge achita mari yamusana mbosasa kuti like return yacho. Ticket about $2,000 no ticket return. Australia kure wedwe. Ha, 2000. 1000 kuinda 1000 kudzoka. Okay. Yes. Kwanza I want visa for Australia. Right, saka apa pakune vanoda kuinda isusu takutongovimba Mukoma Masimba kuti ndindotaura navo. Vanoda kuinda Australia tinotora madiaries epana anenge atanga kuti tinoda kuinda. Handi ndo vatotanga vanositinawo ma 1000 aya. 1000 ndo vatinotanga kutora ari madiaries. Usabva akoko unobva uko. Woyo uchiti kwanzi ndoda kuzvibayirira apa. Madiaries ada kuinda. Andika we will just give him the benefit of the doubt. 1 2 toita zvokuti go at your own risk, because most of the sisimeli go at your own risk. 1 at your own risk yoyo true diaries antika 1000 chete, because tozvizati hazvitombo ichichi ubhadhira 1000 chete 1000 chete pako process kwa kana visa racho rabuda hanzi wozopedzisa rimwe 1000 animaona. Ma diaries andisikureva machances anenge achitituka murodhi momoda kuzoya pana pamoda kuti sisime tinokuzivai, saka ukada kutoya uchitokunyadzisa antika tinotokunyadzisa. Tiri kutaura madiaries chaicheo mahard diaries epano, we know them, tinotovaziva. Yes, chido 2000 visa 2000 ndege. Yes, Australia yagara ndo zvainotodhura. Yes, go at your own risk. Izvo zvondagara ndataura antika haikona kuzoti simeni ndo akazodai indaunza munhu vataura pano inini muchizviwa ini ndikati go at your own risk disclaimer antika disclaimer. Ende kana mopusa mari dzenyu hamumbofi makapa mari maka hamuyi muchipa meli mari mungoendaiko kuna Mukoma Masimba andimaona vananolinji mndu wepana anditika. Saka 20 yacho yoyo antika 20 inenge ichida iri kuti takabata ma 1000 acho chokwadi kuti mitigwe mavisa enyu tingafara chezvo tikaona mavisa akabuda muchinda hanzi accommodation how much iwe unofa kuti uinde une nikirikirika une hama iriko unoda kunosvika uchinogara kumba kwani zvenai munin'ina wangu iwe une hama dziriko na patience chimbotanga isimeditera chindipa 1000 zvendindise peshi ndogona kutanga ini ndibhadharira 1000 ndibai ndibhadharira 1000 ndibai kamchida kuti example neni kuti simeni tanga imapiwa ini handina problem vanonditira Mukoma Masimba simondibhadharira 1000 racho ndoitigwa Mukoma Masimba varipo ndoitigwa then ndochiinda kana ini ndainda then mochi rauya ndochikuudza ndokuudza kuti iri visa iri rauya kana rauya visa then mochiteverawo ndizvoka tiri kana mada izvozvo kaitoda kuenda nemisisi Meli kwaini muda nepineni inoda naAustralia here ivi ndimuda naAustralia kunoshanda anditi indikaenda kuAustralia you look for your own accommodation and spare money. Lots of people are going. It's true but don't involve ndikatoenda unoshanda kumagrips ndikatoenda kumagrips angu Mukoma Masimba visa unopuwa renguva yakareba zvakadii Mukoma Masimba
Mukoma Masimba network yavo basa unotsvaga wega guys. Mukoma Masimba ari kungobatsirawo twindi pizza chero rema Masimba kani kwati rema kuti vangadi ndingada kungoenda kungonoshanda ndodzoka. Mukoma Masimba, Mukoma Masimba, Mukoma Masimba, Mukoma Masimba. Network yenje ndonge kwa bushu nari ku Australia. Mukoma Masimba kwa 6 months gogo vasikana ndikariwanaka ndotonoshanda chokwadi pa 6 months ndikatadza kureza mari svini ndodzoka ndikarona ndotonoshanda ndikatorona visa ndotosvika ndorova 6 months dzangu dhagu ndiri mumapurazimu ndodzoka. Chiri kungodiwa imari guys. Nhai ini zvemarestaurant ingonozvisira wakamira mbetseti nanga asizvigoni asi zvokundaidi kunononga magrapes ndichipora ndichidla mamwe nchinonga ndirimo nchikabura mamwe muchidla toinda tinotoinda vadona Mukoma Masimba mirati try kuvafonera bheki tinobaya guys tinoinda 6 months come back ndichidla zavo magrapes ndichinonga rimwe woti mugaba rimwe woti muromo rimwe woti adodzoka ndakasimba guys. Kwaye kunokuti hauzi zvoda zvowana basa rachona kudawo wana basa mwatihlika machallenge. We don't fear challenge, we don't fucking fear fokoro. Ndikuvafonera network yavo yangoti calling tikuda kutotinde aripo here ndasikane basa guys ndouya nditengere tiketi ndiuye ndipe 1000 visa ndoya hakuna ndasikane basa mudzimba. Ayo zvanti maiti naye magrapes ningo akabereka zibhege rekukanda magrapes riya hakubereki zibhege unoisa pai kumagrapes tombonaka mapicture anombobuda patv apo akabereka mazibhege aya emagrapes vachifamba chingonongwa chingokanda muzibhege riri kumasure kudai saka unochitoka kanda kaunonga rimwe woti muromo wokanda rimwe woti mubhege masure kuti chingodaro ndoda nota basa reushofe mira kana uchidriver unoita kana unochitambe icho ushofe unoita ndorimwe basa togona kuinda futi isusu kunodriver but hatisati tave neexperience yemashofe hatina experience yemashofe. Hatina experience yemashofe it my license atinawo but experience dololo mona sunundiwana zvitora were vaipa kutira kufona bheki rikatoni tinopinda here hanzi munocha ndimbochai faith kana ndimbochai grapes chairo ndafunga mari guys mukadzi ngashandi zvinoonekwa kuti zvokuda ngonyeperana kuti toshanda isu moshandepi kwamunoshanda munhu ngashandi Mukoma Masimba vachabati foni yavo iyoyo haisi kutopinda kaitimirire vafone bheki. Kwaizvo zvedu zvemacaregiving kudai imi makaita zvecaregiving munoenda kuita zvecaregiving isi hatinasi basa remumba togona ngoriwani because handingatadzi kutsvaira mumba kaini hangatadzi kutsvaira mumba kuita klina mumba nokugesa vana nokusora chitamba hangu nezvana chingomanisana mumba mumapaki hatingazvitadzi izvozvo tinogona tunoshanda tikanopiwa basa siri basa chero mumba rowanikwa here basa racho rowanikwa here tindeidi kumahouse girl kandoda kupusha wita hainonetsa here chipusha rino esichera power rino guys basa racho remumba rowanikwa sei ririko here kuAustralia tinangeko kana mpana nokuAustralia pari kuda vasikana embasisana nevana isu tinotamba nevana imimende kumabasa munotisiya nevana tichitamba nevana ava munoona vana vana vanyanoramba kudzoka kwamurimi voda kudzoka nesi kuno Africa takudzoka kwaye mukaenda mabhoida sarasina aiwa toda kuenda kuAustralia kwanzi tiri mumba simeli kumaarabu maarabu kana maarabu tinoda kuAustralia kuvarungu chaiko maarabu kana maarabu ndo vamwe vanodlisiwa muwandotika nekuda kuvata nevasikana nebasa vachitisa vasikana vabasa imbwa hai kana toda kuenda kuningikini kumusoroku kwaye vana vanenge vakukweshwa nhova aiwa tikweshiva nanhova vasati vakugona kukwesha nhova isu tigoni kukwesha nhova tisi machembere tasvika paeji dzokukwesha nhova asi kunotamba hedu nevana
vanotondowedzera pei vawana vana vachisekerera kusvika uko munondowedzera pei imi vana vototi we want to sleep with the auntie we want to sleep with the auntie mukatotiko zvaita sei asi vadliswa tisina kumbovadlisa vana hallo network yenyu iri kunetsa vanhu vakachoti vadzosei tinyatsohwisisa kuti zviri kufamba sei naMukoma Simba basa remumba rowanikwa kuvarungu rochengeta vana hakuna basa remumba unogwanonjitira yega hakuna basa remumba kuva vanochengetwa ne vanozvitira vega vana vanochengetwa kumadheke saka kana vanhu lesei tapinda gurupu revanhu 20 ritauya Mukoma Simba mabasa amungati anowanikwa fast ekuti titende api mabasa kuma-warehouse maprazi nekumafarms tichinonga mastrawberry nemaapple nemagrapes yes fruit picking asi kurwadza here hazvirwadzi simbeli nokuti hakuna cheap labor hakuna mari kushandisa mahara kunoku asi pakushanda chako like mashandiro chacho utomukana 4 o'clock tichivata late hakuna zvekumukira unless ukatomukira unobhadhirwa mari yake kumukira kwaita une kuchinonga magrapes nemaoko ekati kune meshini tichingoparidza mameshini ekunonga magrapes mune chinonga nemaoko mune mishini yacho zvese asi hakuna cheap labor zisimeli hakuna uranda unongosii muranda mba zvakasununguka orai ukatonoita unotogara pasi hakuna udzvanyirire kunoku haudzvanyiririwe ko kana uchida ngosvika uri soro uri supervisor unoita sei unosvika ndiri foromani chiona umwe wachinonga nchivati shandai vasikana toda kusvika tageti yakati unoaplya saforomani supervisor unewana neexperience yako vaneti local experience vanekoshesa chaizvo ukashanda panzvimbo vashanda kwenguva yakareba watosupervisor ipapo kashoma kuti chibva kunze ungosvika uchiita supervisor vanoputira local experience agara aripo kuma muna munoziva hamuna maconnection mungoti zveda sisi vangu vanogona basa mungundirevera zvekufamba zinosvika ndichiita supervisor hamuna here vamunoziva aiwa ndizosvike ikokoko handidi kunyepa zvakaoma saka ibasa rekumagrapes kumarestaurant kumwe kupi kumakeara ndizvo keara unofonda kosi havanawo hava makosi vakaita zvekuno kuafrica ekeara aiwa makosi vazere nawo handi vanga vaita vachidanda kuuk here vazhinji makeara vazere nawo macertificates kunoku vakanga vaita makosi vachida kuenda kuuk saka makeara mazhinji azere kunoku makeara aiwa kona naMukoma Masimba ruupside akaenda ipi ruupside ariko ari kungoita zvaiita zvake zvechistripers kwake okay alright saka munombotaura alright mane time alright anotiza anowanda kingasangana naye ndani time ndasangana naye alright aiwa pakanaka toda kunotsikira yedu yekuti tichiuyai right saka imi Mukoma Masimba hamugoni here tanga mambosira inini visa inini first then vamwe votoona kuti rabuda then vamwe vozouyawo rinenge rine mamanzi magani visa iri 3 months visa 3 months yes 3 months saka pa 3 months pakaomazve ndikaenda pa 3 months thanks sisimave nebhijama ndikaenda pa 3 months ndono overstay ndiri kunoita gore azvizondikangandisi ndodzoka aiwa wati overstay watokanganisa ndokudzira kuti overstay pa 3 months unongotsvaga mapepa ako ndokudzira ndinayo kune munhu wese kuti 3 months ise singadi mapepa eMukoma Masimba ise singadi mapepa tisingadi kugarakosvo okay urikushanya mubvunzi makaita overstay ndimunodiwa
Amuna kidzokera kani dono Australia. Kana ndo pa 3 months no ndaitei nenda kushande pa 3 months nenda tounganza mare. Unungwa simple zviri nani. Because remember ndinenge ndichisa 4000 kapa 2000 yendege 2000 ye uyu ye visa and then kozoti accommodation nechikafu ngoma Masimba pa 3 months ndogona kana 15000 US. Aiwa uyizi ayikuti 15000 kwete hakuna zvakadaro. Sakadiwa wati ukafisa 6 months 3 months. Ma 3 months ndwali kubuda ma. Saka iri rinenge roda vari kuda kutoenda kunorambira kunogarira tukoko. Hesiriko zviri sei roda vanhu vanogara aridisiwe kungoenda edu kunoshana chitsvaga mari chidzoka. Isoda 6 months. Kana kudarika 3 months ishoma. Kune vanoda kudzoka sesu. Right. Saka vari kuda mabasa guys. Kwanzi naMukoma Masimba pa Australia pa Afrika mukana. Anditika hanzi sema diaries 2000 chete kuti basigwa kuti muite application yenyu iri strong kuti muwane visa iri kuti muende. Asi inini na SIS MELLY ndakazvimira ndikuti go at your own risk. Antika I'm putting a disclaimer kuti kuti mangwana msazoya mchindi vrongodza. I'm putting a disclaimer, go at your own risk. Kauchiza kuti ne plans zokuti uda kutiza munyika muno wangoenda ku UK kuri kunetsa guys musasara mchinyeperana ku UK akuchagariki. Ndofika muri kuzvionera pano pa program anachiya kuzochema pano muri kuzvionera. Saka zvinani kuti uchinje route urove Australia. Kana uchizata unodzoka mukana uriko kuri kunzi kune mukana uriko wokuti mapepa anza anenge ato apply wa within 3 months unenge to apply mapepa ako wotoshanda and hanzi mabasa akawandisa uenda ku warehouse uko uchinopeka masherefu ku warehouse nekunoburisa makadi box mota andimaona. Saka muenda kuvani aiwa ishoma panani na iprezi ishoma kuni kana uchida kunodzokawo seni kana uri kuda kutoenda vangoenda ku UK kunoshanda munotoenda ka handa usikudzoka ishoma kune vanoda kunodzoka sesu isu toda kudzoka. Saka 3 months ishoma. Yes rati ndo zvinoita kuti pa 3 months ndogona kugosata wana basa. Ise choda nguva yakatirebei kuti tishande tiunganze zvimari todzoka. Ise diwe kudzoka tina basa choti kana vata murodhi mai vata naMukoma Masimba handiko yakuni kwati tichinda kunohlaya kwemahara. Hatitotengi chikafu. Tichingwendawo kumadhesi chitiko. Tichingosindana tiriko tichingonohla. As long as tine vakugeza chete bo zvekuti totochovha tiriko. Totounganza mari todzoka. I mean, yes, go at your own risk. Ngoma Masimba is just helping the application. Zvokuzoti wadi asi Ngoma Masimba ndimozati mari dzevanhu mukatora panapa pa mari dzevanhu vakauya vanhu vakaenda vakatora mukasa deliver toti paita ma application hoba panawo kana wamabatsira deliver mani mosati dzoka kuita live. Aiwa ndino deliver simeri ndoziziya. Aiwa ndo deliver simeri. Anduna ngana kukudza yani. Anduna ngana kukudza kuti chete kuti mukatora mari dzevanhu mukasa deliver ndokuita live. Tomboita zvoushamwari hwedu paside tombodhila ne justice for people kuti mudzosere vanhu mari dzavo kana vadzosera mari tidzokera kuita shamwari. Ndini chingomirira vanhu anozivawo kuti I'm just a human defender, human right defender. Saka ndini chingomirawo pachokwadi. Handangoti hamusungu chete nesu kunote chingokuparadzai futi nangoti muzive chete nangoti muzoziva ipapo nokuti nendataura sindogara chero makambani ndotovaudza kuti mukaporonga ndidzoka ndikuitira life ini ndogara taura chokwadi ndotovaudza makambani kuti matichiti ndishande aishuwa mazvipira asi anomuzati mukaita mamistakes ndikainchikudza emacomplaints akwana ndokuitira life yacho futi ndirini nokuti memusingadi kuteerera vanozviziva zvizvo kune makambani wamakati withdraw. So pane makambani yanga yandiita brand ambassador ndangoshanda mwedzi 1 ikabva yato withdraw ko zvazvatotanga ndikati muri kuona ka live button loading ndikaona ndatoscratchiwa ndikati anyway it's bo chandoziva kundiscratcha sandscratcha makomplaina aya achadzoka kupi achangodzoka pano ene muri kuzandagara tokudzaika ndozouza ndakudzai paya kuti live loading yazouya takuchita zvongofanana. Saka vanhu nemakambani avo musaya kwatiri muchifunga kuti munga yakwatiri isusu tichange tizokumirirai moti muchibira vanhu muchitokwadzi nokuti SIS MELLY takavaemploya tinopa mari yedu saka vacharega kutaura nyaya dzedu because tinopa mari. Inini ndinomira pachokwadi ndiri kusaidhire vanhu imi muri vanhu ivanhu ndiri kusaidhire vanhu. I'm a human right defender. You do wrong by people tongodzoka pano
tongodzoka pano mukuza chikudzai nyaya nhasi chai chakachatokala kanhasi ndakambokudzai musi unoyi ndikati pane umwe mucelebrity muhombe ari kukwereta mari yatanga tichapinda mune rimwe dhiri so ini neumwe mubhuru wangu pano neumwe sisi vangu pano ndifunga ndisista kwandiri nasisi vangu panapa handimona saka anga dhiri renobva tazotisa hatichakwanisa kuti tichindirambe ichitidzoserai mari anga kuda kutanga tsikatsika handika nhasi tazoudziwa nzava mari tinokupai because chine choda kutokala guys isati abasa kuti ndiwani tongodzoka pano totanga totofamba nezita rako ende kana uri munhu webusiness manje it will look bad and it will destroy you even more kana une business handimoona saka kana mati maita zvinhu zvenyu itai zvinhu zvese zvakafanana nemukoma Masimba ndovakandzidzisa ivava vandiri kutonduka ndavaudza kuti ndovakandzidzisa kuti SIS MELLY mirai ivava vanhu ndovanofanwa kutenda ndovakati mirai pachokwadi mirai nevanhu ivava mukoma Masimba ndovaindipa lecture iyoyo kuti mirai pachokwadi ndosaka muchina nichigwa neng'anga nemaprofita pano kuti kana muchidi mwebatsira vanhu pano itai mahara vanhu vozokutendai zvokuti ngatungamidza mari kumberi todzoka palife pano tokuchalenja imimi pano hanti munoona because zvinenge zvisina mira zvakanaka kana waita ng'anga uchiziva kuti unorapa iwewe ina hatisi kuramba kuti muuye kuzozvimaketa kana uri ng'anga uchizvitemba unouya pano wotaura kuti inini ndinorapa ndoda kubatsira vanhu tokupa vanhu for free vaunenge uchibatsira munhu wodzoka netestimony panapa indakabatsirwa zvinhu zvangu panapa tichiona vedu zvinhu zvangu zvachinja toti chindawo unotenda go and tenda wakabatsirwa ndiri kuti zvaita go and tenda kwete ngouya pana tukai $1 on 1 $100 $200 vana ne wane pi $200 zvinhu zvakaoma kuno kuAfrica kuno saka zvavakuita vanhu vavangwarisa mukoma Masimba ivava vanhu ivava vanoita zvokurapa achibhadharisa nemapostori ng'anga vangwarisa vakuita zvokuti memuchiitengai zvinhu mai mwana mukabvunza zvinhu zvinowanikwa epi kwe hakuna tipei tikutengeserei isu ndo zvandakaona triki ndikuvaona triki yavo tengai zvinhu tinowanikwa zvovangwa kupi aiwa zvinhu china zvikunetsa kuwana munoziva zvinhu zvasingawanikwi ndipei ndikutengeserei inini handitika ndopa muri kutorerwa bhegi papo ndipo mubatigwa ipapo manje pakunzi chindipa inini iwe unotorerwa chinhu chero marana futi marana chakubata pamberapo marana kana vanhu vakatenga chinhu chavanenge vatenga deliver the same thing the exact thing deliver icho kune zvokuti mukuenda kulemon tree kuna small street kudragon city munotenga imitation chinhu chawamaketa washaja munhu dress re1400 wakuenda unotora dress re160 rand kulemon tree uye wausendera munhu chinhu chawati ndechiteki iwa kunochitenga noti maimitation anenge aripo but tinozobatita paquality apo paquality ndopatozokubatrai saka ari kuuya zvinhu zvakadaro zviri kuuya maoko medu wona dress rakatadzira postwa nequality zvakatosiyana muri kutora zvinhu kudzasi ukoko muchikandira vanhu kana mati muri veteki deliver zvinhu zvekuteki don't deliver zvinhu zvekuda tokwanisa kuno zvinosvikirigwa nemunhu wese kana waudza vanhu chokwadi kuti ndiri kutenga zvinhu zvangu ndichitengesa kuna small street yes waudza munhu chokwadi antika usaudze munhu kuti ndezvekuteki izvo zvichibuda padragon city it's wrong tatiudza nepapo right saka mukoma Masimba vanhu vanenge vachida kuti vaite nhingirikiri vabatsirwe kuita mavhiza ya vanokubata ipapi ndoisa nhamba here kana kuti zvofamba sei ngatibatele pasi simeni diary tistahwende kukonfirana isaka pa diary panapa ndichatika mu comment section vanouya kuinbox kwenya nditi saka hanzi munoenda kuinbox kwavo saka naye mukoma Masimba go deeper iri kudzoka rini go deeper iri kudzoka manje so manje ndiri mukoma Masimba dzokai mumboita magodi basa rakuwandirai basa rakawanda alright saka kana yadzi toda kuti idzoke hanzi vane website here hanzi mune website here mukoma Masimba mune website here vachavanzwi network yavo iri kubreak mati
vati ndita zvemaevents Lilian Rosa tichakunzwi ngoma zimembodropa imugodzoka tichakunzwi isu dropa imugodzoka vati vari kuita zvemaevents vari kushanda nevamwe vanoita zvemaevents so semunhu ari kuzvikipa busy to stay away from zvinhu zvinodhaka izvi saka vari kuzvikipa busy kakuti vadzoke back in shape andimaona saka ndo panenge pachidi pavanenge vachita regai vadzoke vatuze tiwo kudi kwai asi vanenge vachida mukoma Masimba vadzoka pasocial media munovabata kuwhatsapp antika munovabata kuwhatsapp kwenyu and then vokubatsirai kuti mutaure navo monzwa asi ini ndati SIS MELLY ndakazvimirira go at your own risk nokuti mukoma Masimba havasi immigration anditika asiwo kana vanhu vakaindako vakawanda tikaona paitawo kana vanhu 5 vanoti kwai hatina kana kumbodi tozoti pane chikiribidi chinenge chitika tobva tatongozodzoka pana pane life anomaona tichitaura kuti mari dzevanhu ngadzosegwe dzoserai vanhu mari dzavo totodzoka tichiti hatinoti hatitombodi zvechitsotsi hatidi zvechitsotsi munhu dzosa mari yemunhu kana zvinhu zvaramba dhiraramba matadza kudhilivha kuvanhu dzoserai mari dzavanhu please mari dziri kunetsa kuwana dzoserai mari dzevanhu vanhu vari kuchema nemari dzavo ende munoziva kuti iwo munyama vati varamba ndikupe nhamba vati munouya kuwhatsapp ndendiri mucomment section idzo mari dzevanhu idzi gai dzinoitisa munyama munozviziva mari dzevanhu dzinoitisa munyama asikana imi madiaries ari pano tikatipese zvedu life yedu ti mukoma Masimba tichizomirira kuti ndonamba uyu no mukoma Masimba vapora mafe no vapora akupora vapora kupora indoita video no call navo chero kutosimba vasimba vachiri kurikava zvavo body wise but vatoti simbei. And is this do you trust that guy is straight out of mental health facility vakabuda rini naye Penelope ndo vangwa ne interview pano vangwa chituza zvese pano ugodzokera kunoona live vakabuda rini Penelope vakabuda rini because ndivavo chaiva vatachitaura navo pano vakabuda rini vatikudza kuti vakaenda kumental health havana kuzoenda kumadrugs enhingikiri kwai unomira dzese nyaya but yamaititi ndiani katipini mira timpindure Kevin Kudamari reganinyatso kupindura reganinyatso senda kublocker Kevin andika because I don't even want you and need you here Kevin Kudamari andisi hackross iwe kana uri hackross munhu wechirume I'm not a hackross inini pavanhu vese hapana munhu akamboya kwandiri not even one person achiti ndakabigwa mari nyaya idzi ndakangodziona dzichitenderera masocialites ndakudza nyaya yamaititi nevanhu vemarounds I came here and I challenged you kuti aripo here akamboya kwandiri akati SIS MELLY takabigwa mari dzemarounds nobody came to me handi hakiri nyaya dzisina ineni Kevin Kudamari handi hakire nyaya dzemunhu asina kuya kwandiri pano people they come and stay there say their stories so you want me kuti ndipinde kwandisina kupiwa nyaya wakambona nchene nyaya ndisina kupiwa inini yevanhu ndoziva nyaya dzinenge dzakafamba sei ndofembera here dzakafamba sei kuti ndingoonawo sezvamuri kungoitawo mastreet kwadzinenge dzaendeswa naimi guys nyatsotaurawo chokwadi handina kana one kubva I'm challenging palife ndiri palife I am challenging pano handina kana munhu one akauya pano akati kwandiri SIS MELLY tine mari dzemarounds dzatisina piwa tokumbura kuti mutaure nyaya iyi kana ivo Mildred vabvunzei kuti vanondiziva kambotaura nepapenyu wangu havandizive nobody came to me nyaya idzi takangodzinzwa pasocial media just like munhu wese ari kungoona handitika takangodzinzwa ndototanga kutobaya live button kuti vanhu uyai vanhu vari kuendesa nyaya dzavo kwavanotrusta antika muinini pano ndoti kune nyaya dzamari dzakabiwa vanhu voti nyaya mari dzakabiwa sei ndoti kudi ndine madetails ndozviziva ndine madetails ine kuti nyaya dzakamira sei ndozvizivire pini vanotaura kuti SIS MELLY vari kuda nyaya dzevanhu vanhu ivo vana Kelvin mari ndo vanotanga kuti matumwa nani mapindira muri mapinda sei apa madi nobody came to me and it's a fact isakangozvona pasocial media apa zvichitenderera I was like is this what is happening okay I don't want to get involved because akuna munhu akabhuya kwandiri nyaya dzekwaTitilda dzepaNational FM chako chaiko kana tichida tinogona kungoenda kune munhu anenge abva kwaTitilda kuno kwaTitilda kuna nguva yakakwana inenge yakanyatsoreba yekuti munhu anenge achitaura sometimes nyaya yakataure dei ndaida kuhakira ndaigona kuteverera vanhu kwaTitilda vava kuti nyaya yenyu ndaunyatsopeera uyai kuno mupetse nyaya yenyu have you ever seen me ndichinounza munhu wekwatitilda padiaries kuti uyai kuno mupetse nyaya yenyu because handina kuvingwa munhu aende kwatitilda ndokwaaienda ndokwaari kuda kutaura nyaya yake haana kuuya kuna SIS MELLY saka why should I hakira nyaya dzekuti tozodai why should I tinongoenda kunodzinzwa tendezi ndina mukoma Masimba panapa ndina mukoma Masimba
hanzi ghost asi ghost Kelvin uyu asi ghost Kelvin murume anokoda zvinhu haritombori ghost angori murume cheta nemakuwa angori murume nemakuwa Kelvin asitombori ghost kwati told the guys muneza tetiri kotese dzimwe nguva vanhu vano time yavo slot yavo idiki sometimes vanhu vano ninya kuti panenge pane maprograms akawandisa nditi sometimes munhu anenge asanyatsopedza kutaura paipai obvanzi atime hatisina and imimi guys gayai ina ndiri munhu kuti ndinoda ndaenda negoseri manamba dzimwe nguva anopaitaugwa kwati told ndoti uyai kuno nekuseri anditi titaure nyaya dzenyu but makambona ndichinyatsotora vanhu chiti uyai pano I don't do that because zvinotorwisanisa handina kuudziwa nditozivi nyaya ndinohakira hanti vanhu vakaenda kwavaida vakaenda kuna Doreen Masomera ndiko vakaenda nenyaya yavo even kuna Tetelisha Secha anambomona achitaura nyaya ishi Tetelisha Secha akambotaura nezvenyaya iyi hanzambomona achitaura nezvenyaya iyi hanimona aneko vanhu kune kwavakaenda kuna Doreen Masomera uko ini kwa Doreen kwacha ndamboiona live yacho ndakazoiona yatopera vanhu after 2 days yatoitwa ndipanda kazoti kune live yakaitwa ndikati kupi kwa Doreen ndikatoenda kunoteerera ndikaona Tete Midhi vaiva ndasingadombo vazinenge wati kuna tete ndasingavazi ndikatozoti ndasechawo Tete Midhi ndikavaona ndopa ndakatotanga kuenda kunoteerera kuti chii chikumbonyatsokuitika zvakafamba sei kuti ndinyatsotanga kuti ndinyatsohwisisa handimaona kuti zviri kufamba sei so handikwanisi kuhakira inini munhu pano unoya nenyaya yako ini ndobaya live button rangu iwe tora ndakabigwa so iwe Kelvin let me tell you izvozvi nditori newa mwana ari muinbox mangu ari kutondithreatena he makazotiposta he makazodai ndakambotaura last week kuti kune mumwe akandivinga mushopu ndakakudzai pane mumwe akandivinga futi mushopu ndiri mushopu akasvaka nditi handika pandakati muye makagadzira because munhu achashugwa uchifunga kuti kugona hema ndikati hauna kupostwa neni wakapostwa nemunhu wauri kukwereta go and pay that person and then iwoda kungoti ndoziziva ini nyaya idzi vanhu vakaenda kuna evidence chera vanhu vakaenda kuna anuzani Doreen Masomera ndoko vakaenda nenyaya dzavo hantika vanhu vakabvako vamenoko zvino vakaenda kwaKeti Masomera ndokwazviri kulandliwa even vana Olinda chemasocialites wakamboona chitaura wadi kuvabata nyaya dzemaraundi idzi even vana Peaceful Changamire chaiwo masocialites wakadi kunda kunongo wadi kutora mastavo kuti havana kuti wadi kunotaura wanguya ukadherera ini usadaro Kelvin it's wrong usada kudaro kana munhu asina kupiwa naye aregai dzimwe nyaya dzisidarike kana tisina kupiwa isu pana patinotaura nemunhu anenge aine nyaya yake ukaenda nyaya yako chiti ndakabigwa ndotokuti uya tobaya button taura nyaya yako vanhu vawe wotaura chiti panhamba yemunhu akakubira tofona kana ichida dialogue toita dialogue anditi toita dialogue kuti uwane mari yako idzi dzemasocialites idzi ina handitodzizivi ndakangodzionawo sezvamaonero wakaita iwewe right nyaya dzemaraundi dziri kwaDoreen exactly dziri kwaDoreen ndoda kunohakira nyaya kwaDoreen konsisimeli vari kuda malove nemalex vatora nyaya yaDoreen vaita yavo ndisiye zvangu and then inzwai guys exactly Penelope hanzi the risk is way too great I think it's where is handisaka ndasa disclaimer Penelope on the other hand andikwanisa kuvharira mukoma Masimba because he's saying vanazvo zvavari kuita hamene pane rimwe randatumigwa but ndokona kuvhara masita ndokutaridza remunhu wakabatsira akawana antimaona but handikwanisa kuvharira panze because ini ndiri munhu wevanhu vese asi kuvanhu ndikutiwo go at your own risk inini pano ndikati go at your own risk munoziva zvanei ndichitaura hamuna kungwara kupusa madiaries anotozviziva kuti ndakati go at your own risk vanotosiva zvanei ndichitotaura vanoziva kuti unoenda at your own risk zvakafanana inga ndataura pano kati pano yanganga pano pane ngamborofita pano dini anti unoya pano totokuvheta tokuita interview pano ndapedza ukaona ndikati go at your own risk madiaries vanotoziva they know pano vanotoziva kuti ndikureva kuti ndikati go at your own risk kana zviri zvinhu zvatinoona kuti zviri straight ndezvemhara tototi indai moshandi gogo because ishonoti hapana mari iri kubuda pana mari inenge ichitobuda indai moshandi ukaona ndikatoti go at your own risk timu repano rerichoziva kuti ndinenge ndichitorevei antimaona ndosaka ndati go at your own risk ndisaka mawa nchiti tangai maisira ini musati mainda kuvanhu tangai neni asi ndikazosvora panzi 3 months ndikati zvino 3 months ini ndodzoka kaini handidi kugara kudiaspora saka ndinenge ndagochishanda nguva izvi pa3 months ndandoti ndochiitira inini zvendochitanga kuitira ini tochitangira ipapo zvo vati 3 months ndange haudzigoni anomaona right saka mirai titaura nyaya tichida isoga tichipedzisa nyaya iripo ndeyekuti asikana inini kubva nhasi madiaries ndokumbirawo nemweya waMwari madiaries kubva nhasi muri kunzwa ndoda kukuudzai pasocial media apa guys ngaparege kuva nemunhu ndoda kungokuudzai I want to help
kuja kuramba kubva siku comment ya Kevin. Yo Kevin. Name. Madimini mcomment section ndokumbura mundibvisira opini yanaenda pina yo ya Kevin kuramba kubva dai network. My diaries ndikudze kubva nhasi pa social media. Do not be inspired by anyone. Murukuzviwa. Because I want to go at my yes, if you want to go at your own risk, good. And more. My dad, do not be inspired with anyone. And murukunzwa. We are in social media, guys. Social media ndeye kutandarira. And murukunzwa. Ndeye kutandarira, ndeye kutsvaga mari. Vanhu vakawanda vari kuita mabusiness pa social media vachinda mberi vakadaro. Nyaya dzenzo kuti want to be inspired na SIS MELLY. Hapana inspiration pa social media. Ndoda kutaura ndakazvimirira kudai ndiri inini pano. There is no inspiration pa social media. Hapana influencer pa social media. Muri kuzvinzwa? I'm talking to my own kids. Kana usiriwe pano usazvitore nemoyo nokuti hausiwe pano. Kwangopfurawo nepano. Vepano hakuna, don't be inspired even in neni. Handi muri kunzwa? Handina chando kuinspire inini. Come here, listen to what I'm saying. Kana zvine sense, take it. Kana zvisina ibva wangotero seka wodarika. Usatakure zvinhu zvasingazivi uchina nazvo kumba. Usatwe kumba ukooneta pressure kumba kwako. Antika kuti ndazona SIS MELLY vazo you don't know me. Ndakambokudza ndikudzokoredzera ifuti. You don't know me. Pa social media you guys you don't know anybody. Munongoziva kuona vanhu pamakamera. You just know vanhu pama TV. Andi muri kuzvinzwa? You just know vanhu pama TV. Hapana influencer pa social media. No, to me, I can say I've got 2 influencers pa social media. I have 2 influencers. Vekuti ndikabvunzwa kuti ene one ka anotori undermined. Ndine 2 influencers ndakaona inini kuside kwangu ndakazvimirira inini. Ndine 2 influencers. One is Tete Tilda. She is an influencer. She has helped so many people. Zvatinoona chako vachipinda vachitora vamwe vanachisa kuchikoro vachidini. To me, that person is an influencer. She influences the people in the right direction. Anti muri kunzwa? 2, ndina Shema TV. She is undermined. Star rake ndo ringade riri mukurumbira. Shema has done things that we see with our own 2 eyes. Shema has built houses for the homeless. Guys, Shema goes and stays nevanhu mumaprazi mumachi mumareserva musina kana mvura mwechi achita kunge chidhori kunge chinyawo arimo. To me she's a real influencer. She influences utenta wanga nchiti shame poitwa seiko podiko antimaona. To me she's an influencer. She influences people. Dzimwe timu dzese amene henyu, it's up to you. Go at your own risk. Go and be influenced at your own risk. Go and be influenced at your own risk. Anti muri kunzwa? Ndikutara ndakazvimiririra. Rimwe timu rose rimwe isu tose including me momo 0. Zuchnada 0. Kubeka 0 chaiyo. Kubara 0. Please come on social media. Watch whatever is happening. Go back to your houses. Ndakambokudzai amene ndikuripita kechingani. Ndikati people munoziva muma comment section tine vanhu munane mari chaiyo guys. Hambouya chikubregira kuti ndine mari. Take it or leave it. Munhu ane zvinhu ma assets chaiyo hauya chikudzai kuti ndine ma assets. Because you don't know who you are telling that. You don't know the people that you are telling that. Vari comment section might be having many assets. If you are a true influencer, if you are a true muna are true to yourself or to himself, you don't come and tell people social media is not all about that. Social media. It's not all about that. It's all about socializing. It's all about getting to know each other. Thank you, Anasvanda, for the 50 stars. And Mona, you come and share ideas. Tawia Pano, we share ideas. Thank you, Masimba, for 50 stars. We come here and we share ideas. And Kutivede Muruku Shugona say, Shujakamira say, when you really say, we share ideas, Murukuita say, that's being a true leader. If you think you are a leader, more we are, social media, and then you just start bragging to people.
I have money, indine mari, indine this. Sit down, my friends. Sit down, my people. Sorry to say this, achabatikana meno, but this is the real truth. Hanimona, garapasi, mu comment section mune vanu, vane zvinhu zvavo, vakanyara kutizi, vari kutokufollowawo. Thinking kuti ndichawana something chanichabata chanichadzidzawo, chichandibatsirawo somewhere. Thinking kuti ndichawana chinhu chichanditawo kuti ndinspikewo, nditewo something. Mumwe munhu anenge ane mari yakareba ari mucomment section. But kwauri asi kuvinga zvinhu zvako zvaunazvo. Ari kuvinga kuzoti ndine maproblems angu andinawo. Ndoda kunzwawo vamwe vanhu vachitaura maproblems avo so that ndikwanise kupora pane zvandiri kuenda through. Ndinoita nemamarital problems angu. If I come and talk to other ladies, ndogona kutonzwawo mamwe maproblems evamwakadzi kuti vari kuzvienderawo sei zvinhu izvi. Mari zvese anazvo yakasviba cheche inotenga yakareba. Anti muri kunzwa. But ari kuvinga zvinhu zvitori different. Umwe anayo mari in the midst of mari yese iyo hana mwana. Ari kuti rega ndindewo ndinotamba nevamwe ndinzoti vasinawo vana vakazoita vana sei. They are not coming here on social media to be bragged about, to be shown my assets, to be shown what because truly speaking munhu wese pa social media apa hapana manoziva munhu. Tinongozowa, we just hear. Antika tinozongonzwawo umwe munhu achiti inini ndikazodai sei, inini ndiri better ndikazodai sei, inini ndine chakadai ndikazodai so. Hanimona, we don't know you. Taneta nekunyebego. Saka kana musati madzidza imimi madiaries vana vepano, musati madzidza zvinhu zvamunowo zvamaona pa social media, mune problem. Munenge mutori ne problem. Thank you Savannah Rose ne understands. Munenge muine problem. Handiti, munenge mune problem wome musati madzidza. Munenge mune problem yakarebesa yakakurisa. Guys, be content ndogara nchikuza with what you have. Ukangoziva kuti you separate social life yako ne private life yako, hoya pano orasa muswa otamba. Hanimona, unobatsirikana. All these so-called socialites zamuri kuona pa social media zero. Manzwa. All these socialites zamuri kuona pa social media guys, please, entertainment. Go and watch entertainment. Handika musabveko makatora zvinhu zvamusingazivi, makatakura zvamusingazivi kuti chokwadi tatodai I'm inspired. Inspired by what? By what? You inspired by what? By what? Madzidza takamba takachikudzai kumasuro kuti pataitaura kumasuro kuti ndakagara nchikukudzai lesson hiyo kuti musavita pressure. Muchikurimba kuti pane madiaries amerika yake chingani chikudzai same thing. Vamwe venyu vatoti vana meni vane godo vanogwadziwa. Vana meni vane godo tichingokusiyai. But nauka makuziva. Now makuziva. Uyai mutambe. You are allowed to like munhu unofarira. Antika, you are allowed kufarira munhu unofarira, ugo tofamba naye, ugo manya naye, you are allowed. Hani muri kunzwa, you are allowed, but zveku inspire ratove drama. Ratove drama. Zvokuti I want to be like ningi ratove drama. Ratove drama. Hani muona. Ndakambokudzai panapa zvakanaka. Thank you Messi ne 50 stars. Ndakambokudzai rimwe day ndikati guys, mukaziva kuti most of the things ma socialites zvamunoti muno inspire nazvo, dai maizotaura zvawana for free, dai muchibatsirika. Ndakambokudzai. Ndo advertise company yema wig. Yeah, Valley guys. Do you think inotenga wig? I want to be honest name. Do you think inotenga wig? Anditenge wig guys. Ndino advertise company akabva Valley ndaimbo advertise nice here. Handina bufera ndakatenga wig ini guys. Ndinopiwa ma wig. Handiti maona. Ndinopiwa ma wig. Ndo fake. Ndikaenda kuna any makeup artist anoita makeup. Ndikati ndikuda kuitwa makeup. Apana nondibhadharisa mari guys. Nokuti ndingachida kuti ndikapedza ndonyatso ndo marketa makeup yavo. Thank you Savannah Rose kuti makeup yangu ishi ndakaitwa kwa ningi. Dhimwe ndongotaura ndakaitwa kwa ningi. Dhimwe yamchamanya mchenda ikoko. Anti mashona kunoitwa makeup ende ininda ango nditaka 1 iye achazowana 15 more clients. Anti muri kuona business atotodi. Kelvin imbomira kundisira message. Kelvin mari imbomira kundisira message kuseri timbopedza panapa. Imbomira and don't take things personal ndangoku address zvangu wanyora mu comment section. Imbomira kundisira message. Yes Monica Momo zviri sei. Andibona. So mukangoziva kuti kune like dai ndaigara kuZimbabwe tongoti anditi dai ndaigara kuZimbabwe kunyika kwangu mabotiki akawanda mashop akawanda ari kuranwa nevamwe vangu right
kumusha kwedu. So semunhu anenge ane vanhu following handika kana kuti ndine vanhu ukanokangoita vanhu 50,000 and above watove ne following guys. Yes, Faith Sanjay ukangoita 50,000 and above watove ne following guys. Handi muri kuona saka 50,000 people asa havasi kutamba navo because vanozadza even national stadium yai vanozara 50,000 vakawanda vanavo. Saka chero ukapa munhu kuti ndikumutengera munhu ane 50,000 followers kuti ndimaketerawo hembe yangu dzinototengwa wamupa hembe 1 uchatengesa dzimwe hembe 15 in return. Andimona saka it's business kwavari. Saka ndogona kutenderera ndiri kugweru kwangu kuya ndogona kutenderera mabotiki ese. Ndakamboinda kugweru papa ndakaenda panya yema inonzi yema wheelchair papa ya guys. Ndakati makandiona ndichitoti hembe ndichikusira inamba hembe idzedza ndakapfeka hongu kangosiya imomo ndikatogwa photoshoot. Andika inonzi chiko botiki ya dzevasikana kugwera. Handi vakatondiona chitoshombera muroad. Vakati SIS MELLY manya pana iwe yapano pinda mshop muti advertise na kurumiza akabva manya ndona makeup artist akabva toti pinda mshop mfeka hembe mudei anoona ndikatopinda ndichibuda mwakandona kati yekuno ndikapinda ndikatomaketa handimaona vanhu vakatoya pana pakatanga kuti SIS MELLY zvinhu zvamakapfeka makazvawanepi anoona ndikati ndayuko vamwe vakatotuda muchato hembe mama akapfeka musiya idzodzo enda mini ndise kuti vakatengesa hembe dzakawanda ndikungopfeka ndakaita ndikasiyamo anoona. Saka vandizoziva kuti vanenge vari kumananazi Fraser good Fraser 917 thank you Cynthia ku Fraser andiona she's got beautiful clothes ane hembe dzakanaka zvisingaiti anoona. Vanotori vana vanorarama life ya very affordable but haumbofuwa ukavaona pasocial media achiposta zvinhu izvozvo never. Inditotova follower haumbovaone one day achiposta kana chii vanongoya kuzotengesa hembe. Mapeji avo ndekutengesa hembe zvandogara ndichikudzai mapeji avo asimuka ndekutengesa hembe chete animona. So it's a fair deal. Hembe chedzo kana uri munhu ane following unongopiwa hembe iwo market moita diri. Yes, tichiona makaza murume mumfollower ndamako asingaiti ukaenda kune vanotengesa even homewear yemumba yezvemumba unotosvika muyami tikumbira kutengesera dzimwe nguva vanogona tichaja mari ndoda kukudza ichokwadi chisingaputsoka vanhu nhasi ndoda kukudza ichokwadi mine ndise econ pisa muno pisa amona. Saka ukasvika mushopu yevanhu vanotengesa zvinhu zvanenge vachitengesa zvemahomwe endototati andika kazhinji kacho ndandokubvunza kuti saka endorsement yakuda kuti muda mari handimaona kuti mutimaketere zvinhu motobvunzana kuti muda kuti ndikumaketerei zve1 day here zvemwedzi wese here kana kuti zviri kufamba sei voti hatoda kuti utimaketere kana kuti zvemwedzi handika motaurana maybe ndikuda kana kuti mwedzi $500 handimaona pa$500 pepaya handika pamwe uti handina $500 kauna chinhu chaunoda here kune samba mako muno muchiri muno utorone samba mako hani muri kuona mumwe munhu anototi rekanditori kana kuti handina mari iwo munhu makete obva afunga kuti pane kutodzokera pane kunditore something che$500 chine kusamba mangu muno ndimakete hangu ndongorega chinhu rekanditore. Saka ndati muzive kuti chero mukaona dzimba dzakaita sei kazhinji dzakazadzwa nezvinhu zvekupiwa nevanhu vari kutengesa kumafree markets uko ivo vachimaketa handimaona. Thank you friend team achine 200 stars handimaona zvinhu zvino hanzi ine rusha here hamusi kunzwa ikuita noise hanzi ine rusha here ine rusha. Thank you Maita 145 stars ine rusha here loud and clear. Thank you. Hanzi udemu kudiscussa zvegold iwe discussa kaiwe toya ikoko iwe chidiscussa zvegold toza ikoko sureka discussa zvatukuda mapage edu inonotanga rako page udiscussa zvegold rekuzimbabwe unoda kudiscussa iwe unoda kushandisa umwe vanhu iwe pane munhu anyora comment mukati unoda kushandisa umwe vanhu iwe tanga zvegold tauna discussa nyaya dzegold iwe right. Konzi vanhu vanopiwa zvinhu zvakawanda vanhu vanopiwa zvimudzimba makazara zvinhu zvavanopiwa mumashopu munotengeswa zvinhu hanimaona zvavanenge vachipiwa chisa mudzimba moita pressure hanzi my inspiration ndinoinspiriwa unoinspiriwa nechii zvinhu zvavanenge vachipiwa mahara mumashops zvinhu munenge muchitengeswa mafurniture maornaments zvine kudhekoreta mudzimba izvi hanimaona munoinspiriwa nechii. Ukangoita following yako 50,000 and above handi unotogona kutomaketa anything for anyone. Vari kuinstagram vanoti amari ukostereki gozi vanotomaketa zvokutodaro handimaona kuinstagram uko.
saka imi madiaries ndikuhwe mchiti kwanzi we are inspired mukadi hanzi andijeutere izvozvo you see zvandiri kukuudzai hesi rutendo jesu ndorori sei thanks my sister andimaona panonetsa guys musa inspiration ndatipa social media come and play and socialize and sell your things uyai mutengese tunhu twenyu mukauya kuna sisimeli mukati sisimeli ndiri kutengesa chinhu changu ndikati ndipe mari ukati handina mari ndokupai chakati kana ndichida ndoti ndipe wonditumirai ndomumaketa butter trade saka zvokuinspire ratove drama ramunenge muchitaurira mumastreet nemacomment section rinenge ratove drama ramunenge makutudza riya motikari chechedzo kune magaraji anogona guys ndakaenda kune garaji indagara kuZimbabwe ndaibona kuna magaraji ekugweri obviously ndinenge ndiri well known handi kumagaraji kuti ndipe ndifambe nemota yako pandichafamba ndichienda kune every bower nemota yemunhu iri kutengeswa ndichiimaketa inenge isina number plate hanimoziva ndichienda nayo ndobuda pane bower iri mangwana ndabva nenda pane bower iri mangwana ndabva nenda pane function iri nemota yaya people because iri kudrivewa nemunhu ane following nemunhu anofarirwa nevanhu hanimona mota ine machances ekutengwa fast hanimona ine machances ekutengwa fast than ikadrivewa nemunhu anenge asingazikanwi kune vamwe vanhu guys mirai ndikudzei ma-influencers socialites andika there are people like you ani muri kunzwa vanhu vakafanana nemi zvakafanana nemi mukangofunga nhasi ndoita peji rangu ukataura kuti peji rako iwewe nhasi andiona rikatotaka kutosunga rikatokura watovewo socialite animaona saka hapana chakasiyana ukatongoita following ka vamwe vanhu kune vanhu vanotokuda zvokutodaro zvokuti even hembe wapfeka anenge achitoida ndodaiwa ndodapfeka hembe yangu yakafanana neyaSIS MELLY ndodapfeka hembe yangu yakafanana neyaNingi ndodapfeka hembe saka zvinenge zvichite machances akawanda evanhu vanenge vachitenga zvinhu hembe kuti vachabvunza kuti makaiwanepi ndoidawo how many times ndikapfeka chinhu vanhu vanobvunza muchiona muconversation SIS MELLY munadzo here because ndotengesa hembe anditi dzangu dzandinohodha inini dzangu inini andika SIS MELLY makatenga kupi hembe yenyu makatenga hembe yenyu kupi animona ndopesera ndakutoti handinadzo kana kuti aiwa ndisina dzakapera animona saka machances ekuti kana ndikaadvertisera munhu zvinotengwa mo akawanda bvunzai unatotengesera bvudzi kuti aita mari yakaita sei wehevhali bvunzai vanhu motenga imimi moziva kubvudzi uko aita mari kana mukadzi akandichemera tatinaye kudhebheni kuno kune zuva akachema musodzi kudai kuchema musodzi kudai akati handina mashoko mwoyo wangu akandinamatira akapfugama akabata tsoka mukadzi mukuru akandinamatira akapfugama akabata tsoka ati mwari SIS MELLY amuziva makandibvisa pandanga ndiri nepandave mwana wangu angasasaindi kuchikoro asi pamakataura ndimaketera mawigi ndikati ndinenchiona ndenchifollowa nenchiona zvikanzi mwana wangu ndakadzosera back kuchikoro antimaona ndizvozvo inini anenge atonipa wigi yakewo anenge anipa wigi 1 chechai ini panonga nchimaketa because ndamaiona wigi yakandipfeka ndamaiona yakanaka quality ndauyawo nayo zvechokwadi yakanaka because kana yakashata ndotaura kuti wigi yako shaona vanhu vataura kuti zvakashata ndombura kugadzirisa andikuzoimaketa sei vanhu achikomenda because pamune michita makomenzi aya musafa kuti makomenzi aya ndekunye pakamemishora aya ndechokwadi nditotora makomenzi enyu aya ndodzokera neto wandoona palive panapa vanhu zvangu vachitaura wazviona kuti vanhu vangu vachiti palive saka wigi ndakugadzisa mawigi ako iye anobva ndoteera kuti ndanogatsa mawigi ake yodzoka yanaka muti nice anenge arimo ndoti wakaona kamakomenzi paya wakaona achiti nice gadzira dzakawanda dzakadaro andimaona kwari its business zvichitenda zvakadaro hanzi ini ndiri kuda dress rangu rekuhaiti dress randakapfeka rekuhaiti rakasonwa nemunhu ari pano padiaries rakasonwa nemunhu ari pano padiaries anonzi Vimbai ane designer ndiye munhu akandisonera dress riya free of charge anambobhadhira kana senti zvandiri kukuudzai kuti munoswera makakwira forogonya muchiteverera zvinhu zvamusingazivi ndiri kuudzai chokwadi dress randakapfeka kwaiti chitupisi chiya animona akanga ndinoda kuitirai outfit dzekuti mupfeke handika ndobva ndangomuti design rodawo chinhu outfit ini design ndindakamupa kana ndoda design yakadai ndisingatombozivi ndobva ndisonera exactly like that Vimbai ari muJoburg ende akachipa ndiye munhu akandiitira zvona ndakapfeka inini zvezve ndiye munhu akandiitira dress outfit nandakapfeka yaya animona anosona ende kwete inini ndega dress repink ranga rakapfekwa naComfort riya nashumbres repink riya ndiye akasona dress repink ndichakusa kusenderai mapictures kana auya akatogona photographer ndichakusira mapictures ehaiti ranga rakapfekwa newe mukadzi naHevali rakareba repink so rine zvimasteps so rakanaka so ndiye akasona dress ranga regreen so ranga rine mazihoko akadai so rakapfekwa newe mukadzi so rine mucheka unochodza rakaita green so rine mazihoko akadai ndiye akasona vanhu vanga vakati wandei vari paipa vakapfeka madress akati nakei mamwe anga ari paipa akasonwa nemukadzi yeye mateksi ndofunga nasara ne2 chete animona akasonwa nemukadzi yeye she's a very good designer and andizivi kuti ushu Vimbai ushu
ndiwe here vimba ndi ushu wandapina ushu kanzi post numbers vimba inokumbura use numbers ako kune vanhu vari kubvunza comment section. She is the lady akasona dress iroro madress atatakapfeka free handina kumupa kana cent mubvunzei handina kumupa kana cent. Saka musatange nhasi ende vamwe venyu munenge chero inini manje chero ndikadi vamwe ninya kuti ndanga chifarira SIS MELLY zvokudaro anenge achimwe chero chimwe chakashata ngoti zvakandaka ndorida munozati hembe ndopfeka dzese dzine madhayari akawanda nadzo muzviziva because ndichingochipfeka mudhayari anotouya SIS MELLY ndikuda dress ramakapfeka ndotomuti ndinaro kana ndinaro mustock kana ndisina handina asi pane pandakariona mira ndobvunzira chinaro here ndinotoshaya hembe dzangu nemadhayari akawanda dzandinopfeka madhayari akawanda nadzo ina ndakufanana neomwe kwekuti chandapfeka hachitifekwe nomwe munhu tinotopfeka tose andimaona. Saka ndozvatenge tichida ndoinonzi women empowerment iyoyo. Vimba yanza ndisiri usadaro vimbai usadaro. Don't do that. Hasiriye usadaro vimbai. Don't do that. It's wrong. Don't do that. Ndibvisire ma comment ma diary ndibvisire admin iripo ndibvisire comment iyo. Kuramba kubvisa. Usadaro tikutira zvinhu zviri serious pana pa business romwe munhu. Iwoya uti kwanzi ndini uchinyepa usadaro isiri time yekunyepa makazi. Isiri time yekunyepa akazi musadaro. Nditry kubvisa comment kuramba kubvisa nefoni iyo. Nditry kubvisa ngekere. Try kubvisa volume ndibvise comment yake yaise ndapina pe. Yabviswa comment. Yabviswa comment. Comment yabviswa guys. Kusikunokwa ndisikuiona. Andimaona. Saka musafe maka andisikuda kuti pa social media apa muse mu socialize mu ningire mudi munoziva mira ndikudzei guys. Yabva chaionora tikusaidi kwangu kuno kuchiriko. Rega ndikudzei chimwe chinhu. Mirai ndikudzei chimwe chinhu. Ndikudza taura nevana vangu panapa. Mira ndikudzei vana vangu. Munoziva kuti dzimba chazetu dzinotengwa adzingotengwa ngorutenga madu masepa musika. Do you know for you to get a house there are so many things that needs to be and so many people that needs to be involved. Munozviziva kuti imba haitengwe kunge matomatoes epamusika. Munozviziva yekuti ndiro yanchikudza kuti ndine 6 I've got 6 properties panapa. Haitengwe sematomatoes ekumusika. Manzwa kune malawyers anofanira kutova ari involved, kune mari dzinobhadharwa, kune background checks anoitwa zvema even mastands aya nechi kuti stand yana utengeserwa mumunhu, kune certain amounts dzinobhadharwa. Andimaona kuti zvechokwadi vakuti tara checking yekuti hakuna here stand does it belong to the person akutengesa zvechokwadi kwati utengeswa neka. It's not just as easy as that. Kusvika unyaso kuti ndave ona ukuthi ndatenga title ene title deeds guys abude same time. Ani muri kunzwa haabude same time ma title deeds. Kune vanotenga vakatenga dzimba mukana vatenga vasenzi munozviziva imini. Haabudi same time. Kune vamwe vakatenga ma stand even last year vasati vareceive ma title deeds avo maoko. Thanks mess. Anti mazvona. Saka regai kuve inspired. Regai kumanyidzana nezvinhu zvepasocial mepo dzepasocial media. Pasocial media apa takafanana guys. Mukatove nani kutidarika. Handi muri kunzwa. Mukatove nani kutidarika comment section, you are even better than us. You are better than us comment section. Life zainti katozokona chako chako wameka vamwe vanotozonyara tinotozonyara kudukubisa yakudai because you are even better than us. Muromo hauzari gwine gwisi pa social media apa. Muromo hauzari rine rwisi pa social media zvatinoona apa. Teta ngo tisedu chingonyara tichingoona edu chingonyara. But be careful guys. Hakuna kana wada kuti uda kuinspire enda unotsvaga munhu ari kukuita zvinhu zvinoita kuti uti hey mwoyo wangu wakaradzika nyaya ndakaona so but yakazosovhika pakupedzisira shema akazopesera apa pekugara vanhu vaya tete kuti vakapesera vazoita kuti mwana aende kuchikoro. That's a true inspiration. Kune dzimwe dzatinosvipa nyembe muri kunzwa all those socialize pa social media but tese tinge tichilauda please
count us out. Hapana. Manzwa. Mari pairi munoudzwa nesu. Imimi ndimi munofanwa kutiudza. Kuti uyu munhu zvinofanwa kuoneka zvega nemi mchitiudza. Kwete zvokuti ndinoya kuti ndikuconvince kuti ndine mari. Ndinoenda kupfekera ibhutsu yandinotenga ndokuigira neprice ndokanda up kuti ndikuconvince kuti wona ibhutsu rakafika ndine ukati zvatongodaro zvatodhakwa. Pane timu rine mari rizi. Pane mukadzi wandoziva ri pasocial media apa anofarira social media zvokuti ndikome ndichamutaura rangu nezita because I know kuti I'm not going to say anything bad about her, but ndoda kukutaridzai. Mukadzi uyu anonzi Pamela Maravanyika. Pamela, pane mukadzi akanonzi Pamela Maravanyika, so ndiye kanonzi Pamela Maravanyika, Muslim, so anogara kuHarare. Thank you Mutina for 99 stars. Thank you Mutina. Anonzi Pamela Maravanyika ndizvo anogara kuHarare uko. Ane akarorwa nemuchina, so mukadzi ye I wish you can see her house yanogara kuHarare uko. Anofarira comment section stereke. Anotenderera dai mukaona imba yanayo, imba yake inotora nebasketball court ine tennis court pamba ipapo. Pane imba yakakura zvokutodaro vana vake vanoenda kuchikoro nemotikari chaiko kuhigh school nemotikari mumwe nemotikari, kwete motikari dzenhema, motikari chaidzo. But anenge ari mucomment section asina mbomona kana one day achiposta zvinhu izvozvo. Handisati nambomona kana one day. And most of you matotadza kumumunhu kuti hamumuzivi. Memuchingoona comment section muchingofunga kuti hana kana nebasa rese. Ndozvinotaura nemari. Pane mukadzi yaya, pane mukadzi anofarira kuya page rake ndire kumaketa. Anonzi Cynthia we page rake ndire kumaketa. Page strictly for marketing your products. But you can see, thank you Sis Chacha, but you can see antika nezvanenge achitengesa nezvanenge achidinila sometimes kana murume wacho amitra something pa birthday kuti these people they've got money. Range Rover dzitengo kunge tomatoes mangwana kuti nasi murume atenga yake kusura mangwana murume waya nemukadzi adzitengo kunge kudaro. But you can see, but they are quiet. Amuvazive. Ukaona muchida kusvipa urich wokuzviti ndine rich inini ndiri rich ndazadai fake hakuna hembe guys adzidhuri. You can all afford to go buy hembe. Mukaenda kunikikiri kuna Small Street kune hembe dzokuti mukapfeka nefitness yako nekufita unotoya panapa ukataura kuti this is hembe dzandinadzo. Thank you Lillian. Hembe dzandinadzo idzi vanhu vakatovhunduka. Hembe madhende adzivhundutse. Andimanzwa musavhunduke nehembe. Musavhundutswe nemadhende pasocial media. Andi muri kunzwa. Ndikuwei futi mchiti kwanzi I'm inspired. Ningana ndi-inspire zvokuti do. Ende ningana muchimirizika kune vanhu musingazive noizi. Takambokuona muchitengesa matomatisi kupi kuti takavaona vachitanga sava zvichokwada. Vachitanga vakanga vachisa matomatisi maya. Vakabva apa vakaenda kunoshanda vachiklina matoilets uko vakazo takambovaona kupi. Makungoona mari makungoona mhene zvamunenge muchikutaridzwa pa makungotaridzwa makutoinspaiwa. Ndosaka muchibigwa because munoinda kwaenda mhepo. Zvamaona nhasi makutobhilivha makutomhanya nazvo. Poya nhasi okubhilivhisa kuti nini ndinotorapa ndakazorapa ndingekati makutomhanya nawo makutodyirwa mari. Social media isekuzvera ikuvhera nazvishandwa. Andimanzwa. Social media haisekuvhera, mari haidi pane noise. Mari inogara pakanyaragwa. Ende isusu vanhu vane mari muchaudzwa nesu kuti mari munenge munayo amai. Mari aiwa zvinooneka kuti iripo. Kana munhu ane mari cheshe yekutenga usoro uchitoona takabaya mabhatani aya musanyepegwa imi. Mari chaiyo andibaye mabhatani ane tikutora mari dzekutenga vamwe dzingori mari dzekurarama chete. Andiwana dzekuti tinongouyawo unogona kungoti vanoende kuchikoro ugona kungodlawo ndo mari dzine vazhinji. Hakuna zvamunosora muchizoudzwa kubva vanhu. Please uyai mutambe pasocial media. Uyai mufare nevanhu pasocial media. Uyai muone zvinenge zvichiitika pasocial media kana riri drama kana zviri zvechechi kana zviri chi. Watch moseka moenda. Thank you zvako Angie. Mubhengi chamo ukapinda vanokudza kuti dzima cell phone yako kana isapa silent. Mari haidi noise. Mubhengi chamanodza kuti ukuita noise nanomira panze. Nanodairira cell phone yako panze. Mari haidi noise.
ukaona chingori mnanenge chingolodha pasi chamidha chingolodha takangofanana hauna nyarara ngoita ngatingotukana iti chingotirana zvibhende tichienda ndozviti takangofanana kuti tamovata mune BP pressure kuti tikuperekedza mukurarama muri kuperedza mukurarama utori nani kundidarika iwewe utori better kundidarika uri peredza mukurarama utori nani it's just that you don't know chete you don't know because vakawanda hamuvazivi hamufi makasangana navo kana musoto munosangana navo nezvemashow vanenge vari well dressed because vanenge vakapfekedzwa ka misoro inenge yakagadzigwa zvakanaka because vanenge vakagadzigwa musoro takapiwa kamusoro nemaheva alai makeup takagadzigwa nemamakeup artist saka zvenge zviri correct but real life hamuizivi real life cheche munenge musingaizivi real life cheche musingaizivi mobuda ipo pamakuenda nomamisana kumba nevarume uko ina handichadi marriage asina geza usikundi andiskuita umokadzosora chimanya nemotikara chidzichinjanisa umokadza kuchinjisa mabrazilian everyday umokadza kuchinjisa hembe everyday ina undi kutoita fight nemurume kunisana mumba nemurume nenyaya yezvinhu zvatiri kupiwa isima socialites mumashopu zvinhu zvatiri kungopiwa mumashopu zvatiri kungopiwa mumashopu ndizvangasora muchitano isi munoza imimi senge mitimu riri kudiaspora imimi musapiwe pressure imimi timu riri kudiaspora zvimwe zvinhu nyatsoti ngwarai how many times muchitumira masocialites maold remit motitumira maold remit kanganini pane socialites rinoti anambotumigwa old remit here newo munhu ari kunze kwenyika uko vanotitumira maold remit ava vanhu ava sometimes simeni ndipe matizo I need to send you munhu ane mari chesheyo anoti ndikutumigwa old remit oti ndidombiro ndidivhetirawo mari iyi inde pabofiri kana kuti isa pachildren's home ndiani socialite akamboramba mari apa ngataurei chokwadi ndiani socialite akambonzire diaspora ndikuda kutumira mari akati ndiserowo kuti kujairo zichiri usaritumire ndiani nokuti kana une mari yemutengo yekuwanda yamunozouya muchishandira vanhu pasocial media mari iyoyo anongoda kupiwa endesa kujairo zichiri but munhu anotoenda kunomira chinogamuchira achipiwa uchipiwa nevanhu vako nemafriends ako nefamily yako family dzakasanganisa pasocial media then the same people you come tomorrow muchida kuvavhairira the same people hanzi ndiani ari kurehwa onaiwo pfungwa dzafortunate what makes you think kuti ndozvawajaira kafochi zvinhu zvemakuwa what makes you think kuti pane munhu ari kutaura we are here I'm just here talking to my diaries and telling them I don't want to hear anybody anoti hanzi ini tinoinspire ningi because tese hatina chatinokuinspire inacho we are not iwaya hanzi kuinspire vana anoona tifurai nzeve muvhurisisa social media ikudzidzisai zvakawanda madzidza zvakawanda pasocial media maona zvakawanda pasocial media exactly ndizvo ndiri kutaura Linda kuti hakuna socialite andikukudzai chokwadi because ndinotoona kuti vazhinji vana vangu especially vari padiaries vanogona kuita pressure nezvinhu zvisipo that's why I'm telling them the truth hanimona kuti vabvunzei vakudiaspora vanotipa maold remit ava dzimongo vanotongoya ndipewo madhesivere I want to send you mari drink mutenge amarula mumwe mutoya zvanga ndakazvibatira bhodho rangu reamarula apa musingatombozuti rabvepi rabva kudiaspora uko but hatiuye chitenda tinogona kuvachinyira kuvavhairira tinogona kuvatuka nekuvamamira kumeso that's what we are good at ndozvatiri anoona munhu wandiri kuvhairira ari kudiaspora ko anenge anditumira 50 pounds yake kuti tenga drink handitika munhu iye akavaka ana dzimba kana dzinokwana kuita 4 dzakazendemura nemari yemashifts anoona dzimba 4 nemari yemashifts toya mangwana panapa totanga kuvatsvinyira it's not right munombozati besides kana kuti kudi munozati kuna mwari kumusoro kudenga kwanoona kumusoro kudenga kuna mwari anoona be inspired by yourself muri kuzvinzwa ndoda kubvunza kam chida kuona kuti ndikutaura chokwadi ndiudzeiwo celebrity kuno South Africa kuno kumashinji acho amakambona mukaenda idai kumapeji kwavo amakambona chiposta dzimotikari vachiposta mukati medzimba dzavo hamutodzizivi dzinopostwa nemabloggers ndiwo anotora hamene vane wei yekuda vanenge vachipushawo mapeji avo vane wei yekutora zvinhu zvevanhu dzimba dzavo voposta
hamumbofuma kamuona achiburisa mumba make somiziyo kuti this is my house you hazviti ane fleet of cars hamumbomona achidziburisa chiti come here I want to show you. Don't be inspired, especially nesu masocialites kuZimbabwe. Zero zuchi dololo hakuna wantinoda paupe inini kana ndakamirira seni ndinozvimirira hapana ndoti hanzi ndinoinspire na ningi hapana zero handinspire nemunhu zero ndoinspire na Mwari. Kana chida kuinspire nenda kugroup revanhu rakanzi let's build what ndokwandonoona inspiration ikoko. Kana ndafunga inspiration ndikwatete tilda uko kwashema ndoona zvangu ndakanyarara ndodzoka inspired. I'm inspired. Hapana ndozvimirira tinozopesa munozonyanya kutinamata team munozonyanya kutinamata atisi vana Mwari mazvinzwa. The time you spend worshiping us as people nanchikumbira kuti please take that time spend it on God. Mune zvinhu zvichinjere. Spend that time uchiworshipa business rako unota zvichinjere. Time unosukura uchiworshipa isusu masocialites isusuka ndoda kuti mutore time iyoyoka mumboti ndakuinvest time iyoyo kupinda muningikiri kupusha business rangu uzoya utudza maresults pano uye uzotudza maresults pano uye uzotaridza maresults pano kuti ndakazoinvesta mwedzi wese mukumaketa ndikasiya zvenyu imi vana Simeli uye utudze maresults pano kuti uone business rako harisumukere. Kana tichitaura tichiti my inspiration akotsa yaya come and listen. Tora chinotoreka antika tora chinotoreka zvaunofunga kuti zvinokubatsira tora nonsense siya hanimanzo nonsense siya hapana kana fa kuinspire kana one hapana because it's a world of lies. Social media is a world of fantasy and lies and believing and beliefisa vanhu and we believe is and toto beliefisa zvotopera. It's a world of fantasy, social media, a world of lies, a world of hatred, a world of looking down upon each other, a world of envy, a world of kushuvira sipo maybe tichazozvwana kumberi handimaona tichingoya nekungo kubelieve ndo zviripo. Chete tingori kungo kubelieve yapa murumbidzai Mwari. Please worship God. Munhu kunyanya kuti worshipa. Spend your time in worshiping your God. Kune vanoita zvemidzimu spend your time in honoring your ancestors. Mune zvinhu zvenya zvekufambiri here. Mune zvinhu zvenya kune vakadzi vari kuvata na 1 am. Vamwe vata na 2 am. Kusiya dzimba dzichaputsika mubate mashoko angu aya. Kana dei muri vanhu vanogona kuve honest one day you come back to me even kuseri kana pa life kuti ndauya kuzoconfess. Vamwe venyu dzimba dzapadhuze kuputsika kudai. Mave nenguva hauna time nemurume. Uri kumateedza malife. Uri kurara na 1 murume arara na 9. Hauchina nguva nekuda kwesocial media phone. Chinhu chisingatauri. Dzimba dzava on the verge of kuputsika. Uchanotambura nevana. Nekuda kuti you are worshiping this social media too much. Muri kunya kuworshipa vanhu too much. Ngatinamatei Mwari. Vamwe venyu mina ndikudzai chokwadi chamuchandivengera but chiri chokwadi ina ndikungotaura randomly. I'm one of the socialites and I am one of them. Kana ndichitotaura nezvavo ndikuzvo include inini I am there also. Musandi exclude. Nditorimo mubracket imo. Antimaona ndirimo mubracket imo. Isusu masocialites guys tikuku misleading. We are misleading you. We are misleading you. Tikawira mugomba will take you with us. Makombo will take you with us. Nekuti makunyanya kuti worshipa kwachona. Makunyanya. Zvimwe zvichoda kuti muzvidzore mega. Zvidzorei TikTok, Instagram, Facebook. Invest more in your business. Invest more in researching kuti chii chiri kupa vamwe vanhu mari izvozvi. Vamwe venyu dzimba dziri kuputsika manje kwete nekuda kuti kuvata na 12 ghost maghost
ane nzeve dzekunzwa nganzwe dzimba dzekuputsika unofunga kuti ndine maghost account anoterrorize vanhu musititu mandibatwe une murume une hama dzemurume you can spend years usati wabatwa uchitaura zvanenge uchitaura uchidini ane muzati maghost anosamuswe it will take only a moment 1 second 1 mistake kuti ungobatwa 1 mistake kuti ubatwe marriage ngondo yobva yadestroyika hama dzemurume dzichaona ani chichaona nezvinhu zvamunenge muchinyora muchitaura muchishura muchidini vamwe venyu mutori vana mai vebhachi vana mai vekuchechi vamwe venyu mutori vatungamiriri vafundisi chaivo but kana makapfeka maghost munombotora mwari muti mwari iwe imbomira apa pomwira pasaidi apa ndakumboita zvekusocial media chazokutora mwari kana ndapedza izvi then mochitanga teererai muteererese it will take a moment vamwe venyu vamwe vana mai tisu tine zvana tine vana vatokura zvatinenge tichinyora tichitaura paya umwe chaya anenge asina kana ghost anenge ane real account yake achinyora zvanenge achinyora. Thank you Mukoma Gordon, thank you very much my brother, thank you for 530 stars. Achinyora zvanenge achinyora uri mai vane vana vane vakwasha vane varoora vari kuona social media anyway inopera mune mhuri dzenyu zvokuti vakwasha vanotadza kana kuremekedza kuti ndimai vako here ava vanga vachinyora izvi screenshot inotorwa inorambisa vana vamwe mune vakwasha muneche mucharambisa vana venyu muchatukisa vana nevarume nehama dzevarume vana mai ndikukona ndakambokutora nezvenyu ma40s musuno nchiti ma40s zvatiri kuita apa ma40s zvichienda kumusoro kwako muri kunyanya kudarika vana vadiki muchazodemba one day vana zvicharambwa nekuda kwezvinhu zvenyu zvamunenge muchiita pamasocial media mumashoko amunenge muchitaura muchikuche iko pasocial media pakugwadza kutamba chokwadi chakanaka pakugwadza hanzi ndaseka hangu nambuya mulambo muri kusekei nambuya mulambo pari kurwadza pasocial media nokuti apachina vakuru vari kunogona kunodzora even vana vari kuita hondoko kune vana vari kuita hondoko hakuna achagona kuenda kunotora vana vakunotaura tinditi vana hakuchisina because vana mbuya nana maya vari mucomment section vachikuzirira kuti famba nebhora dira rizare. I'm just saying the truth as it is and you know kuti I'm not handisi kutuka munhu kana kudi but tingoonesana hakuna achati ini ndati kurei ndine 50 ndine 60 rega ndinde ndotukwa ndazama kuseri kuti vanangu ndachikumbura ndi hakuna ngati chege munozati zimwe zvinogona kuitika zvinhu zvinogona kugadzirika pakangota one asingasikamu ini ndiri socialite handika ndakavengeka mai vasingasikamu vari mucomment section vasiri socialite vanongoti mwanangu ndinokumbira kutaura newe munogona kunyarwa mama vakoma munogona kunyarwa mukaenda kuma inbox vanhu mukatoita group tikazoita zvinhu zvatonaka but no one will ever go kuno kuapproacha vana because mamai ari kuda drama exactly aluchakondinywa famba nebhora irarizare. That's not correct madzimai zvatiri kuita handizvoba vana vochemerepi vana votizirepi zvatave isu tave kuforefront vana vochemera kupi vana votizira kupi vana voko ndakambokudza ngati comments kana uri pakamera apa hamuzivi noti vachinji nyamuite malife pamberi pevanhu kana uri pamberi pekamera apa pane zvinoitika so zviripo zvinhu zvinoitika so kune munhu anenge agara pamberi pekamera pekuti mukataka kundikuza imika ndobuda musaga ndizvo zvifunga ndandega kuti but paya ndatobuda musaga because ndikuona maziso enyu apa zvamuri macomments enyu ndinotoita way out of line because ndindikurira makandikomba antimaona. Please vabereki tichikuona mastiti ma40s zvanyanya kana iri drama racho pane mambo kuti munosvika panyasona noti harichanakidzi drama iri harichanakidzi batsirai 1 mai 2 vana mai ingoitai zvivindi batsirai muinde kuseri. Thank you maitawa yowe nhasi dhei rangu remasters iwe kani 530 ndakambowana masters akadai kupi. Thank you for 530 stars. Thank you ndekupi kwamakamboona kwatakamboenda guys kwamakambo indai munotukwa kuseri mazama indai munotukwa mazama munozati zvimwe zvinogona tobatsika zvakati mukazoshamsika pane vanhu vari kuchema vari kuda mari dzavo anditi dziri kunzi dzakaitika mumaraundi handika dzesquareti vana mai mukaenda
and I don't know what is really happening. Hanimona ketu ndakangwa kuti watanga kuti amaleva akuita wamaleva chitukani sati taona. Hanimona wa approach uyu watora uyu watsura maybe kana zvichita wavaisa apa vanhu vacho ndevapi uyai poitwa sei you make a way forward nevanhu ivavo kuti mari dzevanhu dzibhadharo. You can azvidi socialite izvi kune vanga vachiti kwa SIS MELLY pintrain azvitombodi socialite izvi because tinobva rugwa tikatukwa tikatukwirawo zvemubhurugwa ani muri kunzwa zvikutongoda munhu nje mai nje vari mucomment section vanozvipira vachanoteregwa kunonzi uda kusvita kunonzi wena ungenapi SIS MELLY vakaenda nhasi ndinotuka zvemubhurugwa and imini comment section vatanga panga kuti vanda zvinhu stereke SIS MELLY vanohakira vanga vachindepi saka rather kuende zvako mamai ari mucomment section anongozvipira kuti tiri vana mai takabereka tiri vana mai takazvara. We want to bring unity kuvana ava. We want to bring love kuvana ava. Voenda zvavo vono approach zvonoramba vazama. Animona pana mai vakuru varipo vavai vanonzi mai Mildred vai ndimai vakuru vekuti if approached by women vakuru animona vanogona kutoteerera kutonzwa nekuti mazera ava vavinga vakatoteerera kuti kukunzi kudii vakatotora isaka matwitter sei animona sezvo vari kuti vakablock handika voenda futi kuti reach out kuti okay apasina zvoshuya tiite way forward zvitaure nokuti truly speaking social media will never solve a thing. Ndo chokwadi mungazviramba mungadi but ichokwadi social media imimi conversation muri happy because drama is coming for free but muri kufungira here kuti vanhu vese vakapiwa mari avo inozobuda here drama with all this drama. Social media will never solve a thing guys. Animona which will never solve a thing but pakaita vanhu vechikura nonyatsogona tanoda kunyatsopinda zvinyatsogona negwara kuseri background uko zvinotobuda zvinizvi zvikatotaurika zvakanaka zvikatodii because vana venyu vari kuita izvi vaning'ina venyu vari kuita izvi. Ndombi zodwa life yangu iri to kutukirwa life kuri nani handina ndataurana kudii. I'm just saying the truth. Chandinodira pamasocialites hapana munhu asina fungwa wokuti anyatsoti zvandatotaura ipapo vachatuka havo but ndinozati ndataura chokwadi akataura chokwadi takamutuka hedu but akataura chokwadi because there's the truth. Mwoyo wangu unotorwadziwa vese vana vaya vaning'ina vedu antimaona vaning'ina vedu. One person has to say it. Ndikicho ndakazotukwa it's fine but one has to say it. Chandinoziva vese hapana benzi vese vanhu vane 5 cents dzakakwana vese vachatanga kutombofunga kuti but she said the truth though. Antimaona comment section inozvidira drama and is going to be there for drama and haina kwari kuenda and itukuchidzira kuti drama rifambe but guys it's worth it though. Vanhu vese KV vanhu vese vari kuda rubatsira pa ndati pakaita mai vechikuru wana noti vanangu muchida musingadi muchanditeerera handimaona vanangu kwete socialite mai nje vanobva somewhere kokuti vanotobvunza kuti ndimani handimaona ndimani uyai vanangu ndati nasi muchida musingadi vanotoenda neauthority handimaona vanorivhura group vakagadzirisa nyaya kuseruka zvikagadzirisika. Animona vanorigadzirisa but anyway I don't know. I just pray and hope kuti pachabudawo vana mai vechitu anditika anzabiya venyu kwam ina ndinabiya sha andina abiya. You see me most of the times ini ndinozvifambira netimu repano padiaries ukona ndine vanhu ndikufamba navo ndiwe pano padiaries ndivo ndofamba navo pano and I've made it a point to myself kuti kubva nhasi kubva kumasuroko ini handichangi kumapage handichaende kumapage munhu izvo zvokuti ndaiposta vanhu everyday uchiti munhu achichakanaka kuposta uchikomenda iwe unopostwa nani who anokuposta wachiti SIS MELLY happy birthday kana kuti SIS MELLY vazita chakanaka kudai saka kuti vakachena cha ndiani. No one posts you as taita kunge tikunanzva vanhu but taitry inenge ingoriwo way kuti tiri musame industry tikusupport. Thank you Pem Chelele taiti kudai woenda woona kuti vakadai taitombotukwa pambacho nzi muri kutora side mukudai hapana side ndaitora number vena akatora side remunhu never because vese vasocialites ndowada zvakafanana togona kuona maerrors but who am I ini ndokuti ndiri one of them then ndakadherereka until I cannot address them because ndakatodherereka kwavari takafanana ndimona saka ndototukwawo ani mazvona zvoda munhu asiri socialite
munaita chakanaka ina dina godo ndaitoya wondo posta aiwa uyagona ndotukwawo nemwe inenge chiti team chakati mukudede mangwana woda upostanzi team yakati yokupandukira ndakazvuzza kuti iwe unoita chinhu hakuna munhu anokuposta hakuna munhu anokulikira chinhu hakuna munhu anokudai vanotouya kuzokulekera ma-upcoming ndosaka muchiona dzimwe nguva muchizoti musenda kuma-upcoming nditi aiwa makukanganisa mukati musenda kuma-upcoming because ma-upcoming ininde nichiona vanotouya vachilike up animaona vanouya vachilike up vanatite joy avo vakatanga manje vanandi joy unovaona vari mucomment section vana Solomon unovaona vari mucomment section vachilikawo antika vachidini ndo vatiri vichindawo kunolikirawo iwawo ndo vachiendawo kunomirawo nawo rimwe timu rese kana sina atitombaotsikiko ndakatozvizota nditsikiko guys if you see mukasaona comment yangu chero mukanolike Zimbabwe yose mukasaona comment yangu musandibate please ndisiyei because maoko anogezana aiwa KD ine power kuvanhu vari kuda kubatsirwa antiona kuvanhu vanoda kubatsirwa zvino masocialites akaoma musoro andiri kunzwa masocialites akaoma musoro why because when they are addressing each other now hapana nda kukundwa iwe ukauya kwandiri nenyaya yako yemunhu wonje ari kuda kubatsirwa haatozivi zvesocial media panongonzwa kuti waposta wakatsimira kana ndadai anobva amhanya kuti meiwika ndibvise haana kuzvijaira socialite rajaira social media haridi kukundwa saka uchiona ichita hondo isingaperi because uyo anenge achiti ndoda kutadza kuti ndakapenga uyo kuti ndoda kutadza kuti ndakapenga masocialite kai saka pane chinozobuda here hapana chinobuda ndochokwadi but imimi right now mukaita chikweretini mukauya pano andika sisimeni ndikutana ningi ndikamufunda ndini ndonzi simeni the fact yekuti simeni anofunga kuti maiweka ndindopostiwa kuya anobva kuti ndikumupa mari yake vangani vakabatsigwa apa how many of you vakarecover mari dzavo taurai mucomment section vakabatsigwa mari dzavo vakabatsigwa kuwana zvinhu zvavo backup vangani pane akanga avharwa stand up akadzosegwa back stand yake panapa pamasocialite tese tichiti hadzidi kukundwa ndo problem iripo remember kuti igame iri ndoda kuenda patopu igame racho iroro saka panonetsa ndosaka ndati even anoenda kunogadzirisa ngave munhu wonje anobudawo nje kwamuruku kwete kuti aite musocialite ngavave mai vechechi kana kuti mai hameno vanongoenda unodai otherwise hapana chinobuda anmona hapana chinobuda social media guys uyaiti tambe uyaiti fare uyaiti uzane kuti wokuta nezvei mazano titaura nezvemudzimba maoko anogezana izandla siyagezana kudai kana usingagezi maoko angu nichigeza ako the time for that zvakapfuura zvakapera time for that one yakapfuura yakapera animona time for that yakapera kuti tichiramba chingogeza maoko iwe ugeza umwe maoko tiri musame industry we are in the same industry ndikakugezawo ngawenga kulekira uyo ndilekirawo ndikawenga kukomenda uyo ndikukomendewo that's how it is saka zvinotoda kuti zviri nani ndigare panze maponga tried I didn't know about that one when I didn't know about that one mona saka zvinonetsa zvinoda kuti kudhara social media yainakidza haiko zvino social media ichanakidza ndochokwadi haichanakidza kudhara social media yaifaya yainakidza iko zvino hainakidzi saka hameno ndangoti hanziudzai makani panonetsa munhu audziwi anenge azongosundwa nemweya wamwari ndati hapadi munhu anozikamwa apa pari kudada just normal mai vakuru vanoenda nevoice rine authority kuti vanangu vachivaonesa mavaka 1 2 3 4 5 vachivaonesa vanogona kuteeregwa popular figure hakuna anovagona hakuna munhu ainge uri popular hakuna anovagona ndochokwadi ichocho trust me on that one andimaona saka guys uyaiti fare pasocial media kana une business rako use the platform to sell your things andika uyaitite zvinhu zvedu zvepano kana tika tichitaitenge tichiita tichidini handiti maghosti anotuka vavaya make sure yenyu kuti hamusi vakadzi vevanhu kana muri vana mai please just rethink zvamunenge muchinyora muchitukirira vanhu muchidini kuti one day a mistake will happen and that can cost you your marriage
can cost you a lot of things. Uchanotambura nevana wave single mother nekuda kwe-social media. Vamwe venyu cheche vanenge even mamwe maghosti, kune vamwe muri kutraya kuenda kunze kwenyika uko munenge vane maghosti munozati kunze kwenyika vanotresa zvinhu izvi, vanoverify, vanotsvaga, andimoona, vanotresa zvinhu izvi, zvonobuda kuti ndiwe ma-IP address aya, zvonobuda kuti ndiwe unenge uchiita zvamunenge muchiita, zvimwe zvinhu itai muchizvidzora. Hazvimbodi kunzi ndakazopenga, hazvimbodi kunzi ndakazodai, hazvitodi kunzi munhu iwo masingu chavo vanenge ane maghosti, muchada kuroorwa asikana, muchada kuroorwa kwatotuka nemaghosti. Iro ghosti rako tino zvandataura kuti ndandinozati hapana chiri chinoitika pasi pezuva singabudi pachena chino tinos ugare wakazviziva munin'ina wangu, hapana chinoitika pasi pezuva chisingabudi pachena. Ungaoperata naro 6 years ghosti rako nonzi tino ziri, one day unoita mistake iriko, kana mwana uda kuzviburitsa oita mistake, zvonoonekwa nemurume wako kana nehama dzemurume wako, that will be the end of you. That will be the end of you. For what? For what? For social media. Hapana chinoitika pasi pezuva chisingabudi pachena guys. You can operate 5 years, 10 years, one day kana mwari vakuda kuzviexposa vanozviexposa. Kongwe tako ghost rakaprojecta from kubasa or something, rinongori ghost rinotamba rine ghost singa, but amen. Hanzi if in essay vanotresa pana akanituka neghost kamwana ndichi apologize arimo muno comment section ndamuona ndilava sari kudaro. Zvinoitwa anotreswa stereki, anotreswa maghosti aya. Makuda kuenda kunze kunonzi rambigwa kunze hanzi ndiwe kamuridzi weakaunti shiri inozongofa, chawagona hapana. Saka ameno kungoonesa vadikani ina angu hapana wanda nchituka kana wanda ndichitaura ndanchingokuonesa nekukuudzai kuti please be inspired by yourself. You are the best prophet of your own life. You are the best inspire of your own life. Gara pasi and plan kuti ndoda kuita zvinhu ndakadai, ndoda kudai, zviinspire wega. Ukapinda ukaona pa-TV ukaona mamagazini of what in the next 5 years ndikazvona ndine imba yangu yakadai. So inspire yourself. Inspire yourself. Ndikazozvona ndadriver unoona mota iyi, it's allowed kukomenta zvakanaka, zvinokomentwa, it's allowed kukomenta zvakanaka, but don't take it too hard. Kubva wazvipersonalize, kubva waenda nazvo kumba unozvitora zvinhu zvepafacebook zvakuona izvi unozvisa into reality, unokanganisa life yako, unokanganisa life yako. Panapa people are making money nekutengesa. Bvunzai vanotengesa makeki, bvunzai vanoita mamakeup, because tine chingosapotana pachedu kapa kuti we makeup ndiuyawo ndite, wenzara ndiani uya tisapotana. Ini dzimwe nguva ndinotoramba kuitwa mahara, ndoti I want to pay kuti nditi ndakusapota ndifa kubhadhara. Vabvunzai mamakeup artist ndoti kuti nditi ndakusapota mufana wangu, I understand, ndichangokunyorera kuti makeup binding, but I want to pay you because ndochitonatoti munhu atodawo mari iyoyo. Handitimuona ndo inondisapoti yakanaka, kwete kuti tebva tangoramba chingodya zvavapfupi nekureba pese pese ngoda zvinhu zvemahara, chino haupfeke chinhu chisina kunyorwa kunzi binding, ina handidi. Anomuona ndotouya nemazitya angu ekuna kota mai street uko, ndogona kutongokumaketa ndoisa maposti yaimaketa mutomaketa chidini, kana ndazopfekawo dress rako musi woyo, kwete kuti everyday nenangu dress ranhingi abodo dress ranhingi ayo wabodo ndoda rangu nekuti nechiti dress uyai mutenge kuinbox kontinaro. Inspire yourself. Inspire yourself. Andijoyi vavai vakataura mumwe musindai vanzi vachitaura kuti hanzi kudhara ndakanga ndichitengesa ndichiita mapiece job mudzimba dzevanhu, ndaiwachira vanhu ndichipiwa $, ndaiti ndikapiwa $, ndosungira ndichifamba tsvaga mapiece job. That's a true inspiration. That's a true inspiration. Ndikafamba ndoti ndowana piece job yangu, ndowacha futi, look at here now. Ndo kwatinonyasa kutoti vanhu vaziva chinzi ndaitengesa cobra. Yes, I learn 1 or 2 things ipapo. Hanimazvona. So guys, mukationa isusu tine tichilaudhaka, musanyebegwa guys, chikokudzai zvatisina. Handizivi hangu kumaplatform evanhu vechindevele, but I've never seen ndevele people vachita zvinoita izvi. Handizivi kuti kwava kupusa here kana kuti kuri kungwara here, I don't know. But truly speaking, I've never seen ndevele speaking people doing exactly what we do. I mean, pamwe vane maplatform avo pamwe vanoitira izvozvo,
atinenge tisingaoni. Pamweni maplatform ava vanenge vachiita zvatinenge tisingaoni handizivi. Andimazviona. Pamweni vane maplatform ava vanenge vachiita zvandizivi, but asina mboona makambovaonawo guys nekubulawayo imimi vachiita zvatoita izvi. Makambovaonawo. But tinavo mucomment section. Tizere navo. Saka guys, kwanzi namaita wazi matickets ebo. Matickets ebo asvika, boli yedu yeku UK yasvika, kana wangu usati wakabhadhara 10 pounds yako, usati wapedzisa mari, chipedzisai mari dzenyu, boli yasvika takuuya manje pa UK apa titirife tizosara hedu tizofara tizonakidzwa. Tengai matickets guys, buy a ticket, secure a ticket, tiyokuzoonana tizosa. Exactly, let's build each other. Ndosaka ndichigara ndichimbozotsamwa pama michiti sisimeli ndoti imi munofunga ndandisi munhu here. Ndiri munhu saka nditomboitawo mistake. Nditomboporongawo because ndiri munhu. Andimoona. Mima kuti nditoda kuti ndiri semi god. Don't take me as a semi god. Ini ndiri munhu guys. Ndosaka mchona kuti pane vanhu cheno ndine madhairi zangu ndichitoba fane jive mukati mavo imomo ndini. Ndobewa nekutamba jive ndiri mukati mavo imomo. Kutodarika ivo. Kuti madha vedu vakutambira ndoti yes because kana ndinavo ndinozvona takafanana. Takatoinzana ndakatofanana ndapana kuti chakatosiyana. Zvinozoitwa nemo celebrities kuti vane vakazomira uko vakapedza mafunction avo vanobva vangoti nyere ndivanoita first kubuda vanhu vose vachiawa ina ndizvo ini ndinoita last tiri paposition ndichinyatso jive ndiripo kuti vana vangu vasununguke. Vabvunzei vandofamba navo vana vangu madhairi tikaenda kuzvifunction tinenge tiri paget down tese paget flip apa ndotoshamisa kunyoka celebrities anokuti havadi kugunzva vanotanga kuti function ichingopera ndivanoita first kutobuda ina handitambi iyoyo. Ini ndinoita shake down get down navo kuti ndosaka vanyatsa kusununguka kwandiri because neni wacho nditori free spirit ndakatosunguka like that. Takatofanana pana chakasiyana. Hanzi isinto asisivumeli kuyazila kuyatetisa. Hani mukunza isinto chivanhu achivabvumidzi kuti vagara chimuita noise. Ndimona saka ngatidanane. Ngatidzidzei kuva vanhu vamwe chete vane rudo. We are not semi-gods, we are not Vishumari. Guys, we are not Vishumari. Tiri vanhu vakafanana nemi. Saka musandotoporonga munotobvumidza kuti yamuchindibvarura zvamunoita zvezve. Kuti yamuchindibvarura, musandirase chete. Munondibvarura, munondikorekta. Handika, ndoti okay, anenzeve dzekunzwa anonzwa. Alright, ndakunzwa hai guys. Let's move on. Sorry, munoziva tinopodza zvinhu zvakawanda. Toenda mberi. Because nditori munhu nichatogara nakudza nichagara nichiita mistakes nichagara nichidona. But your job is kundimutsa, nekundiudza, nekundidzidzisa, nekunditsiura. Totoenderera mberi. Ndakutoziva kuti okay, apa next time mina ndijamba. Hazvidiwi, ndoporonga futi sepaya. Ndoenda uchidaro chitodzidza, ndokukura kwacho. Hanzi aiwa vane noise mandevere but in person vane havana noise but in person vane drama. Tokutaura zvepasocial media Santi. Pasocial media nditinavo here. Sei tisingaoniwo vachibayira machitaura zvavanenge vachiita iwe. Sei tisingavaoni. Saka anyway guys, morara bo handitika vanoda kuzobata mukoma Masimba munobata kuseri but go at your own risk. Naika tobatana mangwana. Ndinenge ndiripo. Tobatana mangwana. Anditi vava vane nyaya dzavo dzanandakaisa pahold nditi mbomirai ndimbofara ndiri kunoko. Iko zvinezvi you can come now. Uyai nenyaya dzenze yamanje tichikontinua tichitanga kuenderera mberi. I just pray kune prayer warriors ari mu comment section, please pray for vana afa. Can you please pray for vana afa? Just uri kumba kwako koko pamunonamatawo vaisewo muminamato yenyu. Anditi vanoita zvechivanhu vaya. Anditika please pamunokanda bute renyu pasi tauraiwo nezvevana afa. Anditika pave nepeace. Move neusiku hwakanaka guys. Love you so much and thank you for the stars. Nhasi ndasvika 2000. Ndakaona yaswaga poiningikiri post akasvika 35,000 achipiwa nemakubaka family masters 35,000. I'm like vakaita campaign kuti nhasi tingatimboitrai swaga masters havakakandazve 35,000 akachema swaga kudonza musodzi kudai. Ndikati yes, this is love. Ndoro nonzi rudoro. Vanaswaga vanhu vanenge vachitsinza vana basa vachitarisigwa basa chinza vana kana basa resa hai wow ririko group remaprayers dia vakazodi titeedza ringo chatidini but antoriwo nevanhu vanomuda zvokutodaro seriously vanotomuda zvokutodaro vanotomira naye vanhu vake people
mayday kukwira ndege kuya kuno kutengera dresses zvese boots zvese everything and ndikauya ndikapopotera nyaya yebhutsu pakaita munhu akabva atenga bhutsu akati sisimeli mati challenge amati dena swaga kauya akati simeli ende makagona mukapengera bhutsu dzangu ndatumigwa mari yebhutsu ndikati yes ndouya kwamuri next time muvapopotera ndikati unouya topopota kuti kubaka munyari vakatenga bhutsu saka zvinonakidza anomaona zvinonakidza nekuti at least swaga hanei nenyaya dzevanhu anongozvitira kuti mutoka achingoita mamakeup ake achingozvinira kutachilaini kwake hanei nenyaya dzevanhu saka anongodikawo nekuti nyaya dzevanhu dzinenge dziri kure naye anomazviona muna mato wangu kuti kune vana vechidiki havana ndodo vasiyane futi nezvenyaya dzevanhu idzi kuvasiyane kuti ugaine favor ndodo udiwe chaiko true genuine love isiri yekuti chisiyana nezvenyaya dzevanhu tsvaka another content ambayo ndekechingane nchikudza uchaona tinotoenda fa right guys murarapo andika tobatana zvakare love you so guys bye bye